Hello. Mushanya. Andy. Sharp. Oh. Plus ngubata ule nuzigwa. Let's go ngubata shit. An extension in Canal Quads and a 7 package 350 square meters, 340. Hello guys, hello. Masura say, sorry guys, do try to catch up with my messages. I remove WhatsApp mangu. Do want to know my messages. Mira ndiko kuseta isa tapinda mbo ye kusua. Mira ndiko kuseka yes do it. What do you want? Is this big salad that you drink with tea? The rest. Go and check in the clothes in the pantry there. Morise say guys, how are you guys? Salmana Nijani Dumela. Madeko anapu the guys atsangane zvakare pachikamu cheswara nhasi tiri pa confessions pa diaries anditi confessions yezveupenyu, confessions yezviri kutinetsa, confessions yezvawakachengeta makore zviri mauri. Hesi tsanokadzi yesi milka ivu zviri mauri mukatikati naika se Friday kudai anditika tichitandara zvedu tiri pa diaries anditi asi guys tsatadi kwa SIS MELLY mabva kwa Queen. Kwa kunei ndamboenda kwa Queen. Kwa Queen kwacho andamboenda kwa Queen. I was never kwa Queen. Kana utombozati kune live mazano ndo andimbomaoni ma live avo. Anditombomaoni ma live avo anditombozivi. Kuma Queen ma live a Queen acho wae anditombomaoni. Do I dance, do I angry? Yes. Right. Right guys, inzwai munzwi. Tikaitenge nekudzana kuti asasikana imika. Imi madiaries msadaro so. Madiaries msadaro. Ndokana chingokudza everything yekuinda kunopa vanhu namba. Kuti kwa endai kwa SIS MELLY. Endai kwa SIS MELLY munobatsirwa. Handizvo guys, msadaro. Ndodiko kuti munyatsonzwisisa. Kuti munzwisise ndodiko. Ndiri right changu chatenda uri say inzwai message. Andizi inamba murikuiona iyi. Can you see this? Hamuna taina to save you. This number ina kusave you. Talent do where I would say. Right. Makadini terai munzwe. Teresai munzwe message shakanaka. Nasika aditika anzi sexy voice today. Oh, sure remera moyo. Saka mira nimbotura ya kurimenti na ripapo tinoskepi. Mira, alright tumbare, I'm going to open manikikiri. I'm going to open my lines. Wait. Inzwai futi munzwe. Tererai munzwe. Right. Makadini dopa yangu tanga ndikuverenga se zvayakanyorwa nditika zvayakanyorwa ndizvo ndiri kuverenga ndichiita. Makadini ndine mwana akafirwa
ari kusouth. Saka ndokumbira kubatsirwa kuti auye kuno kuZimbabwe. Munhu ari kufanirwa kuuya naye ari kuuya neMande. Handiti haana passport. Ini ndikapindurawo kandizivi kuti ndiani ka. Handiti kwanzi is upside down. Saka ndikadai munoona ndaitawo upside down. Zvakuverengeka. Ndaitawo abani mati zviri upside down. Ndizvo. Amen. Indikabva ndati makadii nematambudziko munoda kubetserwa neiko. Handiti because mateerera message mapindura yaita. Mwana wangu akashayikira vari kupindura kuSouth. Saka akasiya mwana ane 1 year 5. Saka anga achimuchengeta wacho ati achakwanisi. Saka chichemo changu ndoda kuti mwana uyu auye kuno pane muzukuru ari kuya kuno. Saka ndikawana rubatsiro obva auya haana passport. Saka ari kugara naye ati pane zvavari kuda kugadzirisa kana vawana rubatsiro vokwira Saturday next week. Ndobva vanyora kuti network yanetsa. Namba dzemunhu ane mwana varingotaura kapo varingonyora. Namba dzemunhu ane mwana bva ndaisirwa namba. Handitika zita bva rakandwa. Ndobva ndazobvunza manje vapedza kukanda zvese izvi. Saka imi muda tikubatsirei nei nai mama. Handiti zvikanzi ndibatsireiwo nezvamunokwanisa kuti mwana auye. Bhazi riri kunzi 1600. Hani muri kunzwa. Saka ndazobvunza ndikati sorry ko ndiri kumbotaura nani ndimani. Handiti maona. So sorry yako kana wafana sorry yako neflu yakaoma. Saka guys ndinoti mundibatsirewo handisi kuziva kuti who this person is. Handitika truly vakapiwa vakarayirwa na somebody else kunzi oi number idzi inde motora nemai ava amene batsiro vari kuda. Handitika kuti vawise mari munze mwana kunoko. Handiti tumbare Amanda zvenye mari yegogo yauko vataura varidzi vakaisa mari vatataura kuti mari dzavo dzifambe sei. Vakaisa mari dzavo they've already spoken kuti ngazvidai. Handitika so unless une yako yatisina kutaura nezvayo pano. But varidzi vemari ini wadi kutotsvaga i1 woku PayPal. Vamwe ava two ava ndatotaura ndakati vafonera nezo katotaura navo. Handiti saka gogo ava ndini mama ava handisi kuziva kuti ndiani. Animaona but unotoona nekutone manyorero etoni kuti munhu akarayirwa kunzi endai uku munopiwa rubatsiro. So ndoda kutaura zvakare nichitsinidzira kwamuri madiaries. Handiti please nemuya wemari waMwari ndinokumbirawo kuti musangofambe muchingoti munhu mukanzwa dambudziko remunhu modirecta munhu kwandiri. Munonditsa munhu asina kunaka nevanhu nokuti munhu achaendoti hatikuzivi. Ipapa ndabvunza kuti ndimani handivazivi. Havana kana kuzviintroducer havana kana handizivi. Handimaona handisi kuziva totaura nani. Handimaona vangototaura nyaya kuti ndoda kubatsirwa kuti mwana wangu auye kuno kupanana kutoya zvikazidai kuri 1.6 ari kuya nemuzukuru. Handitika saka nemuzukuru uyu achiuya it seems as if vanotori nehama dzanga dzichigara nemwana kunoko. Handiti vari kutora 1.6 yakakwana yebhasi kuti vapiwe padiaris. Handi muri kuona asi kune vanhu vangachigara nemwana uyu whoever this lady is kana whoever this mama is. Kune munhu angachigara nemwana wawe kubva kudhara. Vakutadza kuti vaite contribution yekuti mwana aende kuZimbabwe. Ndoda kubvunza wangu vasikana. Vatadza here kuti vaite dei vati tushoterwawo tiri kumbira kana 500. Bhazi ranzi 1600 ndo yese yebhasi ichabuda padiaries ipo pai. Vasikana musadaro. Nokuti the moment yandotaura inini kuti atina mondivengesa. Mangwana vozoona mudhayari wepano achibatsirwa konzi vanhu vavo vane favor vari kubatsirwa ndo vakaita sei. Takaendawo neva problems edu tikanamba kubatsirwa. Ofusi ndaitinawo ndikakuudzai kuti guys ndikakuudzai izvozvi kuti mameseji ari kufoni mangu evanhu vari kuda rubatsiro nenyaya yavakaona yagogo iyi. Zviri muWhatsApp mangu izvozvi nenyaya yagogo yavakaona apa iyi. Handizivi kuti ndodii. Nyaya iyo yakangora gogochiti ngatidai zvichemo zvizere muWhatsApp. Zvichemo zvakazarisa muWhatsApp mangu.
saka video yemondidzipisa musadaro ndimi munofamba muchipa vanhu nhamba ndimi dzimwe muri kuona dzimwe nyaya kune mamwe mapeji uko kwamune mangona nyaya yeko iri kuitika motega SIS MELLY panyaya pari kuda kubatsirwa peji riri kutaura nezvenyaya iri handitika pafacebook guys every social media pafacebook kana uchitogona kuunza nyaya uchibaya button uchiunza nyaya you are capable of nevanhu vaunenge unayo ipapa kuti mubatsirewo munhu iyeye wamukutaura nezvake andimazviona kana socialite imwe ikagona kubaya live vachiti pane uyai munzwe nyaya iri pano nemafollowers avo ikoko vanogonawo kuti toita sei kuti nyaya iyi tibatsire munhu uyu nokuti nyaya yavo vobatsira ikoko ndovatora nyaya yavo isu pano padiaries itozve pano padiaries zvokwadi mukwanga muchinditega kwakasiyana-siyana kunenge kwakazara nyaya dzevanhu vanenge nenyaya dzavo kwamo muoni kuti munondivengesa mundikanganisa hamuzvioni because vanhu vachataura nyaya idzodzo vachatofamba chitsvaga vanhu ka vonzwa nyaya yako kumapeji ikoko vapedza kunzwa nyaya yavo tichinda kwaSIS MELLY uko unotsvaga rubatsiro ikoko handimaona vanhu vachadeidza vanhu vanenge vane nyaya dzotogwa kumapeji uko vapedzera kumapeji uko pakuzoda heupo yakonzi chinda kwaSIS MELLY unobatsirwa ikoko ndopowo chipuwa nhamba dzangu guys hatidaro dina ndine mugodhi mira ndikupromisei guys dina ndine mugodhi wangu handika une mari guys musati mose mimide musingatamburi dima muine mugodhi une mari yaunenge unayo yakanaka kudla navamwe iri right zvokuti kudla nevatorwa vanokunamatira vachiti ndakapiwa mari nemunhu wandisingazivi ndakavhurirwa business nemukadzi wandisingazivi wandakasangana naye pafacebook munenge muchindiwedzesa makore ako andekurarama nekunipa mazikombororo rekuti I will never lack in my life because hamufi makanditira godo nokuti me muchitotenda kuti hakuna zvinhu zvakadai hazviitiki other than kuti ndibatsire hama yangu nokuti ichagwadziwa kuti mari iyo yaiwanepi hangaiti mari mufamilies tisina rega tinde kunogadzira mari iyoyo but mutorwa will never think kuti kandogadzira mari iyi nokuti wapuwa netotal stranger yausingasivi zvino handina mugodhi wemari vasikana mondikuvadzisa mondiurayisa kumastreet uko handina hangu basa stereke zvinhu zvemastreet but vacho vamunenge mati vauye ndikazoti atina ndotovengwa kunzi kune vanopiwa kune vasingapiwi saka please ndokumbirawo handiti poitawo mumwe wedu womudiaries iyi inohwisisika yauya nayo iyi pane nyaya iri kunzi yakaitika some few months here some few weeks ago I don't know kune certain page handitika remwana ainzi aiabhiswa nemurume chichichichi vakabatsira kubvisa kuti mwana ainde kuZimbabwe handiti asi achinda kuZimbabwe I think one of our top followers wepano anga ari involved munyaya yekuti mwana yabve pamurume anga achimuabhisa uyu vamutizise adzokere kumusha vakamurezera mari everything aenda kumusha little did they know kuti mwana yanga nenhumbu saka asvika kumusha kwakani nhumbu akazotanga kuziva kuti ndine nhumbu ava vakamaendesa asina kumutestisawo azota nenhumbu manje kuda anga asvikirawo kwambuya mukadzi wasekuru kwambuya vaya hakuna kugarika vakamusvika vakamudzika vakati bva pano nenhumbu yako dzokera kumudzi wenhumbu kwanga achirohwa achiti kwavashura kuya kuti kutonzi achingoenda murume akasira akapinza mukadzi atora mumwe mukadzi saka izvozvi uyu mudhayari wedu uyu akanga amboenda kumusha izvozvi ndobva atiwo semunhu ane adzidzawo zvakawanda pano padhayari sakati munhu uya watakabatsira kuenda kumusha rega ndicheke ndifure ndicheka mwana uya nokuti kudage kwaanopfuura nekwera achienda kumusha kwavo ndimboona kuti mwana uya ari sei kwai ndobva ndasvika paya kwai zvandakaona pamusha pachona SIS MELLY hazvina kumira zvakanaka apa nemimba akadzingwa saka izvo zvanzi akakumbira kugara mene pachechi kana kuti paipa ari kugara saka havasi kukumbirawo a lot of things mwana uya akupadhuze nekunobereka handitika manje kana paine munhu anoda hake kuchengeterwa musha nemwana ushu ane chimwana chake wo1 handiti akabvisiwa kumurume uko nyaya yacho iri kunzi yakaitikira kwamadhumbe diaries kwamadhumbe uko ndokwayakaitikira ndo vakabatsira kuti aende kumusha but pekuchagara mwana ya hachina pekutangira che kwanzi zvakatongooma zviri paZimbabwe saka kuri kunzi vari kukumbira kuti kana muinewo ane musha wake anoda hake kuti mwana uyo anogarapo nechimwana chake neyeyu mwana amwe ari kuuya uyu please let's help this child awane pekugara nokuti ari kungodzungaira izvi haana pekugara izvo zvimbazana kuvata kune mwechechi kwanga kukumbira kuti avatewo zvakare kana uine second hand dzehembe dzevana dzawakasiya vana vachechi dzakudhara dziya handitika vari kukumbira kuti mutibatewo mutipe zvifuranira zviya zvimaromba zviya tusokisi twevana zvichira zvausingasashandisi zviya hanzi anobva kwamarangi kwai anobva kwamarangi kubocha ndizvo
mene usamwendeko koko anomaona kana muine zvinhu zvemwana zvamusingasadi chingave chii kana kuti kudii tata tinozokumbirawo vanoenda kuzimbabwe vemakombi ava vanotakura vainde nazvo zvinhu izvi vonomusvitsa hanzi toda kuchengeterwa musha Smelly rumbi kana uchida kuchengeterwa musha pakanaka chibva wandibata kuwhatsapp munin'ina kutironge musikana ndokupa diaries uya kuita nyaya moronga kuti mozvofamba sei mwana uya awane pekugara aise musoro nemwana chete iye kana angwarawo ari pamusha penyu kana musingamurambidzi kutete zvimaprojekti zvokurimawo mavheji achidididi anotorarama akachengeterai musha wenyu antimaona saka ndo zvandachida kuti tidaridze nebo titaure izvozvo ndofunga manzi zvikuru sei ndisinyanya kusimbatisa panyaya kungofamba muchingorayira vanhu kwaSisi Melly anditi ngofamba muchirayira vanhu kwaSisi Melly ndoshaya ndopindura chiti kudii ndifungirewo wasikana anditika hanzi yaive alright Modecai ini ndingatozokanga muchawanisa mucomment section chiuyai kwandiri ndokupai nhamba yemukadzi umire kuti regai ndingopinda nhamba yake pano imobata mukadzi uyu momupa zvinhu regai ndipine nhamba yake imobata mukadzi ushu momupa zvinhu anditi momupa zvinhu regai ndiise nhamba yake imomubata ushu nokuti hatisina kuti kwai tingachaviga nhamba apa inyaya yerubatsiro anditi vanhurume haikona kuzoenda kunonyenga mukadzi ushu nai kana asingadi zvokunyengiwa tikuita zvokubatsira apa imbomirai zvokunonyenga munhu ushu batai ushu ndiye munhu wamunobatawo ushu ndiye munhu wamunobata mwana uyu hazvizikamwi nai asikana pakadai mari yekuchazikamwa kuti mwana muri yesikari inobvepi hazvizikamwi gaisi chero zvikaita zvepingi kana akabuda mukomana anongopfekedza mai mwana anokura chero zvikaita zvechii animaona mwana anokura animazviona hanzi what age is she I'm not sure about the age but anzane tumasenzi Joy zvimasenzi ndo zvichabvepi zvenai mainini zvichabudepi pakadai muridzi mirai ndifonerawo right mudzimai wacho munyasozwa information zvizere mirai nditrai kumufonera kune mumwe wedu uyo ari kumiramira nenyaya yacho timunzwa information zvizere ndiri right Irene kwanzi sex voice rangu riri sex nhasi kana ndakadzikama kudai ndikuzama kudzikamisa voice trying to dzikamisa ndeipi iri kunzi nemwe ndinechizati etikutisati yakwana ndiyana nyore koleta all right kumivhiso chouripiko chidayira akafoni naye asikana titrai kumufonera chitoni unenge wadzimafoni ndofunga aenda kusleep over nokuti foni yake haichapinda hawainzokushota pamalive apa tataura manje saka unenge watoenda kusleep over waenda kusleep over watoenda right kutonhora kamazano vanhu vatoenda kumasleep over kuna iyeyi wandanyoresa ushu iye wandanyora apa ushu wane nhamba dziri apo idzi ane nhamba dziri apapo idzo uyo une nhamba dziri apo idzo ndiye wamunongobata iye ushu ndine staff mondibata I prefer kupai Modecai chiuya kuwhatsapp ndinowandigwa nevanhu ndingatozokangama iwo kaya kuwhatsapp kati ndini Modecai wehembe ndinadzo kana uchida kuzotumira kwandiri wotumira kwandiri kunoku indotumira ushu hapana chakamboipa hanzi nasamandari varashe zvavo vatoenda kumasleep over kuda kuenda we kusleep over uda kuenda we ndikutsvakiri kukuinda nhasi chaiko kusleep over uda kuenda kusleep over nhasi chaiche ndikutsvakiri kukuinda kusleep over hanzi tipewo nhamba dzangu kundi nhamba dzangu hazitomboshayi kukaenda pafront pepeji nhamba dzangu zitori pasi vikandingokupa nokuti wachema wakudzitsvaga chaizvo
idzo ndakupa namba dzangu ende zvakare chimwe chandoda kuda dzisati tapinda uye yedu yanhasi chimwe chandiri kuda kuti nditaureka kana inini ndichikudzai kuti airtime yaprofit inoitwa Saturday makuseni iwo ndisira Friday onditumira airtime yako neFriday mina ndikudzei chokwadi chiripo guys handisi kutombokonzida kuti upinde palist ena ndombokubvunze ndandombo open ukaona ndikatokuudza kuti tora airtime yako une lucky ndinotoita kunge ndisina kuzviona because you guys you must learn to listen to instructions. Every life atita after prophet vachinda ndinosara nchitaura instructions kuti guys musi weSaturday makuseni ndo paniswa airtime ye Vodacom ye mari ye 110 kuti ana prophet tonyura masaturday today but still unoona every day nechifonegwa ne 7 9 10 calls pazuva muchibvunza same nyaya ukatona kufuna kulapinda zati ndoda kubvunza nezva prophet and saka please guys itai kuti mutera instruction kana waisa ako airtime yako nasi Friday sorry yako ayisi kutombovugwa ndisi kutomboitarisa ini ndotanga kutosa vatumira andinonyora WhatsApp kuti today or yesterday vachasa ma airtime avo mangwana pandichamuka ndowana azaramu ndo vandichatora and I'm only going to take only 10 people saka make sure kuti atanga 10 chete 10 iva vantu tudonzesa 3 hours tiri pano andimazviona saka ndati ndigare ndakuudzai musangora muchikondibvunza chinhu wani umwe achipedza umwe achifona futi saka mati toisa panamba dzipi apedza saka simeni vakati airtime ndichengoenda zvinhu chimwe chete pakumana maposa chero kaisa na 1 o'clock ndakavata 1 am handita ndingatoyema ngwana Saturday ukangoisa ndikafuma ndichiona irimo waisa neSaturday ndingato Saturday ka unenge wasa Saturday ndozongonyora ndichikupindura ndichikupa code rako ndichitonyora andiwana chete andimazviona right saka ndati ndipa diaries futi hapana kuti kuudza mwana upedzisira zvokwadi madiaries mazondigadzika mudishi kuudza mwana upedzisira but anyway handei kunyaya yedu yanhasi confessions guys tichitandara tiri padiaries confessions handizoti confession yeyi pane iyeyo wanachara nayo wamuri kupa hembe nhasi paandifonera tichitaura nyaya yemusikana yeyu kwai SIS MELLY mati nhasi kune confession regai ndigare ndakonfesa hangu pano ndikakonfesa kumadiaries ndotukwa ndikati taurako inyaya yeyu zvikanzi matukiro andakambokuitai so SIS MELLY ndafana kuseka so naiyeyu mevhisi wandapinapo alimona ndafana kuseka kwai ndakakutukai SIS MELLY ndakakutukai kwai ndikakutukai kwai zvisingaiti ndakasitaka kuti nyasoti ndimbofollowa nchoni kwendoni zvinhu zvamungotora everyday mungotana upenyu hwako makasogadzisa upenyu hwangu SIS MELLY munozviziva iconfession asi ndakanga ndambokutukai ini ndandozvizivi ndikati kupi gore ripi and ndanotoziva kutora maincidents akare ndikati hey ya saka unenge uchiri kuzviziva andiona saka ndo inonzi chi confession yekutanga yanga iripo anditika right handei kumaconfession guys hazvina kuti confession yechi kuda wakambo une mwana asiriwo murume waona ipapo kuda uri kuita lula kusaidhuko kumurume maiona here vhidhiyo yababa vangu vachiti vekuurigwa nemukadzi wavo vakabvunza kuti saka imi zvamabata chikomba chemukadzi wenyu saka imimi modii nemukadzi zvikanzi nababa vaya tikutosvaka varume vakadaro mufunge zvikanababa vaya zvangondigwadza chino takahura akavata nemukadzi wangu asi chandinakidza nechekuti haana kuenda nechinhu handi chinhu ake akachisiya chiripo saka chinhu chongosukwa zvindokondinyawo paakasira andaoma nokuseka vakareva siriasi wena zvikanzi ndongokontinyawo handi chinhu chinongosukwa here chinhu handimaona saka kudei anga akaenda nacho ndo pandaichema chinhu chichiripo achiudza ndafana kuseka veduwe saka varume vakada kuti kuvatsvaka kana varimwe muripo mazva mukadzi haarambi kuchihure chinhu chero chisina kuindwa nacho chasiwa chiripo handika chongosukwa zvotagona baba musuka moita alita kundonyuwa handichimaona right saka kutotara vakasiriasi chero kupresenta guest akachibvunza asheya zvekutaura handimaona zvikanzi baba mune mwoyo wakanaka munoregera zvikanzi chaiko chiripo chinhu zvakakosha ichi saka imi guys ka chero uri kuziva kuti zviri kutorohwa chinhu handitika unongomeka sure chete kuti vaziva pane vanhu vakaenda nofollowa panapa make sure wavhara voice rako tsvaga mask yako kana chimucheka chinyoro wovhara pamuromo apa wokonfesawo zvinokubatsira iwe kuti urerukigwe and kungofamba wakatakura zisecret rako raunenge uda riri usina kana mbosheya chisheya nesu family yako madiaries tizive kuti zvii zviri kuitika handimaona panapa kana iri confession munhu so unongo confessa zvaunoda unongotaura zvaunoda handitika
one thing for sure padiaries now nyaya dziri sensitive dzakadai hadzifambi kumastreet ndochokwadi panofamba nyaya dzatati tichiseka dzemijolo idzi dzakadai so idzi dziri serious ipapo ndokupai sando dzenyu zvipikiri zvenyu ndinokupai tinotaura pano dzoperera pano animaona anzi ndaiona video yesimeli ndafanira kuseka ndikatende baba vaka zvakaoma right saka regai ndivhure ndisirewo izvi ndakubvisa namba dzamevhisi manje Irene kozanyora namba dzangu mucomment section mutoni dzekufona pauyu dzekufona mai magi ndo anosinyora magi mai doido ndo anosinyora panasa andisikuvaona mucomment section andisikuvaona mucomment section but vanhu manga muchingotuka henyu baba vaya guys ndinyorerewo namba mucomment section guys ndinyorerewo namba dzekufona isai namba Ivan isai namba ina ndinodzizivi ni namba dzene musoro dzose kama nema diaries chayo animona ndo anozanyaya asi baba yatara chokwadi guys vanhu mamuchingotuka henyu papeji payaka muchitukirira baba vaya but baba yatara chokwadi nokuti baba vakungoti chete vazosvika pakungoti vakazvibata zvamaya zvakabatiwa vazhinji venyu wani muri kungoenda wani kunochirovesa mudzoka muchisuka wani mopa wana baba vorovawo kuoita wani takondinyuwa it's just that kuti zvinenge sina kubatwa baba yatara chokwadi. Thanks Tino. Thank you Tino Chen. Baba yatara chokwadi vaya ikaitwe zvedu first confession. Hello pa confessions. All right. Did I to say mningin? All right. Later boyfriend is Melly. Later boyfriend because I got it we're gonna go after an 1 year barubas. Ngwaro 1 year. Later boyfriend is Melly. Later boyfriend is Melly sawa muruma bazo uland bazo muza tu wanana makoko bazo ngobuda hapa shaka bandi ngira sisi meka bato kumbira to ngira south island yainga nguva between isu. Saka varume variko vakadaro but murume meji vambaro tipamwe ndakamuchita oro wati hapana kana muchomwana kambomu kana hapana iwe mira ukureva kuti wakati warohwa chinhu iwe nyaya ikauya ikabuda nemakohwa yabuda nemakohwa murume akazvidza akatokubhega kuti please don't tell people katingoita secret tiri tu katomiti don't tell vanhu satoboudza ko vanhu ngaitongopera akatondibvunza tonga atokozi anoziva kuti nemasisters angu triclos abva zvondibvunza kuti wavaupere kakuti aiwandina kakuti nyaya iyi ngaitove between me and you nanhasi nyaya iyo iri between me and you haasati ambondishandisa like kuti kuuse those words against me nti wakambodai haasati muri kose izvozvo titese nawo but now arubati okay saka kuda kuti wakahwisisa pakuti iye nekuti akanga aita gore kuti obviously waida kuti udii wakahwisisei apo aitoshanda kwakofuye long time sesimeli aingoita gore odzoka kana kuti muna December gore kada na December or muna June wakamuwanepi murume uyiwe sesimeli ndoekuwagweruko sesimeli kule wagweru saka hakuna kana wemufemili ari kuiziva tisati tanga kutoiziva nyaya yemadiaries ndizvozvo iwe wakaita laki iwe vanhu vanofana zvezvi wakanga wainani kuti echikomba asi iwe wakakunyengera kuti echikomba ndiani toda kumuziva pana munoti hazvina nguva yemupfungwa mako kune munhu akakudza kuti tachikomba ndiani hei usafi wakaita chikomba shuwa next time unoguriwa musoro ukafambiwa nauri muplastic musoro ida murume wako ende usamboitaura nyaya yokuti kumurume uchi ende ukango ameno asingoti zvakanakira kuti 2016 kusvika iko zvino asati amboidzokorodza wakakuregerera zvishuwa asi akatanga atobvunza madetails ere kuti makadanana sei kupi sei zvikafamba sei iye wakakonfesa
Imama rara ukangani. Imama ito ukangani. Kakawanda. Waoda utowanikwa na yeye. Kuna kuna kiza. Saka waizviziva here murume kuti uri mukadzi womunhu? Waizviziva kuti uri mukadzi womunhu? Iye anga asinawo mukadzi wake. Asa pamakaita pakawanda pesa pakapa, that means hapana makondo makashanda. Kudi wakaita nhumbu naiwe baba vari kunze kwenyika kuIraq. Kwai nevamwe spidi kutsvaka varume kulowa gweru unofa. Uchiri kutsvaka varume kulowa gweru unofa. Ende achitodzoka uchikoni musi wandifunga musi wakatokonfesa akatovata chirowa kuti chikumba. Asi usiku wacho ihoho hawamukonfesa usiku ihoho hawakonfesa wakati vata uchiro waka chini inemenini kwamakachera mushongo wenyuka kwakaoma asi azvidza korodziwi ndava kutsva kuti wange ndaona muchirohwa muchiameno Hey, baba usazvizokoreza mainini kwai inzowa iponi muri svachi. Amen. Amen. At least now nokuti wataura kati kwai zvokuba zvinonaka ndizvo zvinoita manje zvinokunakidza uchiba musi waunobata unoita kungodei zvaigona unoita kunge ucharivhesa kuti zvisange zvakaitika nokuti panenge povava panenge paipa. Thank you mainini waita basa iwe at least wabudisa pa clear. Thank you ningi wangu, have a blessed night. Sharp. Right. Hey, zvakaoma. Asi ndozva zvinoita handiti pakurarama unombosangana zvinhu zvakadai. Vakasangana nemiedzo murume asipo angaenda kuout nebasa vanga vagara nguva yakareba handiti havasina kushandigwa pakirawa. Ndobva vasanganawo nechimwe chimufanawo chobva vatanga kushandira navo zvevari pakirawa kusvika vanhu vemakuhwawo vanhu muzive zvinhu muchaputsa dzimba dzevanhu. Muchaputsa dzimba dzevanhu muzive zvenyu. Handika siyana nenyaya dzavanhu mudzimba umu. Kwabva kwaitawo wemakuhwawo wakanoudza murume kuti mukadzi wakudi mukadzi wanga akudai. Murume akatisaudza vanhu. Ngatimbochengeta secret yedu tiri tu. Hello, call up us confessions. SIS MELLY, right? Ndiri right mninga kuri sei kumuseri uko. Ndambomboza mauchinja voice. Aiwa tanga titoshaya kuti ndiani papata tokonfuse kuti ndiwani. SIS MELLY sisiyafona phakathi kunyepa. Ini ndakambobahwa. SIS MELLY ndabahwa. Ndiracho. Ndaibva kukitchen. Andisi mwana wadoro badiro ndakamwadoro. Ndikata. Kwakukanga nokudelete ma message. Ndasvika kumba mumabata phone. Ndachida kufona. Makuseni akundibvunza kuti kuma message aya haufa. Ndaona kuti ndiramba zvichaita. Ndamuudza kuti ya ndizvozvo. Kwai wangazvizvitirei? Ndikati hapana. Kwai alright tozotaura ndapabasa. Paakabasa akati I don't want to talk about this. Zvakaitika let's move on. Just like that. Ndandatanga kupeka mabhegi SIS MELLY. Wega wafanopeka mabhegi ako wega. Ndega ndakozi ndaitosha
kuti ndo explain asenya yacho. Iwewo munhu uyu mameseji anga ari eiwa wanga watoitwa here musi wacho uyu? Mameseji anga ari aiurayisa here wanga watoitwa here musi wacho wakabva kupatu? Oh, ainge mameseji ekuplana kuti mosangana papi kuti muite. Hey, saka anga katine nyoga zviri in details kuti murume abva kurumza toda tinoda chidanoita. Apa ine ndaito comment a profile picture yapa banjitendi you look so handsome. Asi ndofunga wako murume ako akangodaro nenyaya yekuti akaona kuti mameseji aya muri kuchiri mamuchironga kumuita hamusati maitwa. Hey, saka unoudza kuti kubva nanhasi asati ambotaura nezvazvo? Ndokulowa gwerwe. Musi wakabva kubasa iwoyo musi iwoyo. Saka ukalambasilwa zvokulambasilwa zviya musi iwoyo chaiwo. Anyway. So it's true. Zvinoitika sisimeli. Kolaba kutaura it's true. Zvotoitika ini ndakazviona personally. Even ndisina kuzviona personally ndaizofunga kuti kunyepa. Akati ndochikupa kuitira kuti pamunhu zvangu achida kunopuwa kucheka ndikuita kuti nini I'm capable of that. Ndozvandakafungira kuti aida kundiratidza kuti ameno but ndozvakatoitika. Hey. Chinda ungatozokuwara nokuramba wakabata mhino shuwa ungatokuvara uraiti munina. Thank you very much for sharing story. Kwai zvinhu zviri kuitika mai mwana uyu wakamboitawo 4 years ago asi haana kuzonyatsoita ake wakabatirwa mameseji chete. Murume akati usaudze vanhu ndotoita kwai asi musi iwoyo usiku wacho wazvabakwa iwoyo. Kwai kwakaitika chisionekwa kwai ndakashandurudzwa zvokuti unohwa kuti Jesu eke handimaona. Wakangoda kuti ndikandikutaridze kuti kwauda kuinda uko neniwo ndinokwanisa kuzviita. Munomboregere kuchita everyday vanhurume. Mumbomirira kuti mutange mabata kuti muzoshandudza vanhu. Modi mugara muchingoshandudza everyday kuti vagutsikane. Kunotsvaka chikomba pamanenge aona kuti kuda mubamaita zhara hatizivi ameno. Handimona. Maconfessions ndeese asa apa paavo ava vatora chimuti chekutega titange kutaura dzedu dzatakamboitawo ndo confessions avo kuduseruko. Handiti asi confessions dziri kungoya dzose dzakasiyana siyana. Handimona dzose dzakasiyana siyana dziri kungouya. Asi guys musatambe nekungozvita izvi. Munofa makambonana noguriwa musoro. Nyaya idzodzi ndidzo dzaunourayigwa idzi. Manzwa. Musanyanya kutambira muchidaro. Hello Kola. SIS MELLY. Muri sei Kola? Ndiripo. Zviri kutaurwa nanakola ichoko hadi SIS MELLY. Although hangu inhangwe anti mine is a bit of a different version but my late husband died thinking kuti ndandaenda kumujolo. Because iyanga ane system yekusarara pamba. Alright. Apa ndichigara nehanzvadzi yake yanga itawo mwana wayo indine mwana wangu. Ndikati nonsense mani bratishita ndingajairirwi nemunhu ndakatarisa. Iye handitari kurarawo auti. Ndokubva ndarongedza kabhegi kangu iye abuda makuseni aenda kubasa indarosarawo ndarongedza vatete toonana ndichakuonaiwo kana ndadzoka. Ndakanoita 3 days ndiri kumba kwecousin sister yangu she's now also late. Ameno kana vari kuudzanawo kunosanganawo mweya yawo ikoko kuti uzive here kuti mukadzi wako aiva kumba kwangu. SIS MELLY from that day ndakati ndichidzoka pamba 3 days later munhu akukumbira ruregerero. Saka apa wangu anorarepi? Ndikati zvokuti indakambokubvunza kuti iwe unonorarepi, saka ngatisabvunza naye. Saka ndima motokumbirwa ruregerero. I'm very
sorry, I know I'm the one who caused this. Even if you have a boyfriend, I understand. Zvema boyfriend, kana kuti zvema girlfriend, ngatisabvunzanai. What you don't know won't hurt you. Kwanzi chiro mune boyfriend ndakazvikonzeresa. Ndakazvikonzeresa because I'm the one who started this. Because you wongori munhu ani right uchigara pamba uchitondichengeta nehama dzangu, and I'm the one who I would have pushed you to do this. Zvokuti iye mumusoro make aitofunga kuti ndandiri kuboyfriend 3 days. Saka akatosvika pakutoshaika achingofunga kuti makaenda kuboyfriend. Akasvika pakutongoshaika achingofunga kuti madays iwaya ndakambodisappear ndaiva kuboyfriend ndakatova cousin sister yangu zvangu. Hey, naikola kodei makauraigwa mahara maidii aizondiurayira mahara aiziva kuti ndandiripi. Aiwa kabati handimi kuti akafa chifunga kuti mama enda kuboyfriend. Let's say zvotogara mupfungwa make zvoti uyu munhu atodzoka kauyu mofa imusina kwamama enda boyfriend. Asi SIS MELLY ndoramba ndichingojolegwa ndakagara mba. Saka musi wondo pakakuguma kwemujoloi ndo pakangogumawo nyaya dzakewo ipapo angavatamba vese pamwe aiita hake zvemujolo masikati but manheru aivatamba angati ane hunhu hwekusatorara pamba ndo pakazondibhowa ipapo. Saka in other words mujolo unogadzirisa dzimba kabisira unogadzirisa dzimba but zvakuenda nemunhu. How much that person loves you. Okay. All right. Saka muri mwenye bhaolo gwere. Why veki murume wenyu wenu? Yabona ke SIS MELLY amandebele yazi. Anga vari kublawayo iko. Saka vari meblawayo vane rudo ini. Vane rudo. Nokuti even kula gweriwo futi. Animona indebele speaking people. Saka vane rudo. Nina amashona why ningafani nabantu basebulawayo amashona why ningafani namadoda asebulawayo amadoda asebulawayo agcwele ilithando yagcwele ilove wabona bayaqholela abafazi babo if babafebile out there wabona nina amashona nifuna ukuzenza ngcwele nifuna ukushaya nifuna ukubulala abafazi for what? You must learn to forgive them as well. No, SIS MELLY moza kuti varume problem yavo chii SIS MELLY. Varume vanohura nemiri wavo kwete nemoyo. The reason why varume vakawanda vachizorwadziwa kana ahurirwa nemukadzi is because vakadzi tinopinda nemafeeding station zvese nemoyo netsoka zvese brain imomo magaro zvese imomo tinobva tawira. Saka anotoziva kuti munhu uyu akanodana neumwe munhu adanana naye zvemachokwadi. Unlike ivo varume vanoruhura nemabhurugwa avo zvavakasenga mumabhurugwa ndozvavanoshandisa kuhura. Anogona kunge asingatombomuti munhu iyeye but achitoti achihure naye. That's the difference. That's why you find kuti varume mazuva vari kurwadziwa ukanzi wahurirwa nemukadzi because vanoziva kuti vakadzi tinoshandisa mwoyo and once nangodanana neumwe munhu that's the end of the story with you. I'm now moving on with the next person. So what's up with? Yes. Ameno. But zviri paviri kumandebele kwacho futi musazvitema. Kune vanhu kundebele speaking people kune vanhu vanodziya musoro zvokuti chekwa kana muchiziva kunodzika vanhu vanodziya musoro kuZimbabwe ka tambai nematebhelele mtiti kwai mawa 2 3 vava 2 vamahwewa kuchikwai vakakumbira regerero munotamba muchinodaro munofire uko. Ameno hapo ndinatete vangu SIS MELLY vane murume wavo anorara nepfuti pasi pepilo. Ichokwadi hanzi ndinocho unovatawa mukofini wako mapurisa kumochari zviedzeona anotorara every single day rakasikwa naMwari anovata nepfuti kwete kuti kwanza ari kuda kupfuura mbavha mukadzi mumba anotogara achitomupromisa kuti shamwari if I catch you kuti uri kundigurira pano pari kubuda zvitunha. But guys, truly speaking musazvinyepere henyu musambozvinyepe ndichitokanzi yeti imwe story kuseka majosta tugitana kuti varume kulewa gweri uchichi pafefe chepa hakuna vanhu muri kunzwa vanogona kutamba iwastaki kunge
varume vekuchindeveri. Itei mukangoita mijolo yenyu muri pavarume ava chiteka muchifunga ndo manje vanokutamba irafu wasitaki. Muri kuzwa? Because havanzezi ende havanonoki. Anoona? Havazezi ende havanonoki. Ende agoshaikwa futi. Saka musahure kana muri pavarume ava. Kana wakatohura kudhara chibva watotendeuka nhasi chai. Tendeuka nhasi chaichaika. Chibva watendeuka confess apa. Ubva wanotendeuka. Uchikonfesa panapa uchinda kunotendeuka. Handimanzwa nokuti chakuvigai chokwadi. Kwanzi gona the days kuti unohurigwa kati baba. Iwe usina kunyengera vanhu iwe. Iwe usina kunyengera vanhu iwe kuti vanhu vaende unohura. Iwe uri kuhura here iwe. Uri kuhura. Uri kuhura here. Kwanzi gona the days kuti vanhu vanohura. Iwe uri kuhura here. Inema unonyengera vanhu vanhu vanohura iwe. Ma? Vanhu vanofa takavatarisa. Vanhu vanofa tiri kunyepera nasikana. Vanhu vanofa tiri kunyeperana. Usatora zvinhu zvakashanda mubaba kana kuti zvakashanda mubaba sisimeli ufunga kuti zvinonoshanda mubamako. It doesn't work like that. Vanhu zvakasiyana panza. Saka tisatombofurirana nhema. Inini ndogona kuti zvakashanda kumba kwangu. Iwo kanozviedza munoswera wako makuva straight. 2 minutes straight. Takuchema wasiya vanhu vako vari nherera. Saka usatombofuririka kuti just because ndakanzwa kwasisimeli kuchinzi ngakazumba vanhu 5 vakatofona vakati takahura tikabudirira tikanzi sorry zvikatoperera ipapo. It doesn't work like that. Okay. Sure. Thank you very much Kola. Thank you very much. The guy chinzwe vamwe pakaoma. Ora sharp. Hakuna mnanda kuurigwa guys kamda kuna timu. Hakuna mnanda aiwa perseverance mwe. We don't talk that language panapa. We don't diss what do you call them? What would you call them? Mamwe roots, mamwe tribes, and we don't diss them, we don't shout at them, we don't bash them. We are just having a general discussion. No need to no besha mamwe roots, and we are all one turn on which it and it turn on which it. Right. For night is guys, pano manyora anzi. Unobayiwa chaiko kufa chaiko. Unofa atidi kunyeperana. Right, ndavura maline ande itinzwe confessions. Regai itinzwe confessions kuti dzakamira sei. Kwanzi nakaura ndohura vasikana. Vachihura ituoni nokuti varume vacho vari kungohura. Muri kungohurigwa henyu kwa kana kaura saka uda kuzo usati wamubata chete. Kana unotozviziva koda ngoti nyepera panapa. Uri kungohurigwa. Ausati wamubata kana kuti ausati wangozvibata. Asi ari kutohura. Hura tinouya chikuviga kuti torega kuya touya. Hatimboregi kuya touya kuzokuviga wafu. Chihure achibhadhari. Asi handisi kuti musakonfesa inze chihure. Uyai mukonfesa handi iconfession. Kureva kuti hamuchaita handiti. Kana uri kutoti uchangohura iwe uchiri kutohura. Uyataura kuti ini ndatouyawo ndichiri mukati mekutohura. Tichokubatsira kuti unamatigwe naprofeti mangwana. Ubvisiwe dhimoni rechihure. Kana uchiziva kuti une dhimoni reshavi riri pauri rechihure. Handitika please ibva wangofana tikugadzirise. Hello Kola? All right. Hello, kuri sei? Ndiri boss Sisimeli. Asiye vanhu vahure vashavu. Sisimeli. Ndoda kuconfessa something zvakamboitika ndiri mwana mudiki. All right. Pandakakura ndaigara kumusha namama vangu. Baba vangu vaishanda kutown. Saka taigara kunzvimbo iri kumusha. Tichigara tiri kumusha kudaro Sisimeli. Saka mbuya vangu vanga vachembera. Saka ndainzi nana mama ndakatoda kwana mgugu. Because baba vangu ini vangu vari first born. Ndiye vandiri kutaura ava ndimai vanozvara baba. Saka ndaenda nonova kwana mgugu. Saka ndasingadari vanga vari ivo gugu nemusikana wavo webasi. Nomwe mwana wekamaini tanga tiri wesame age. Saka tainorara tese ikoko tiri 3. Sisimeli handisiye kuti icho chaindimutsa. Ndaimuka chikuti ndiri mudiki chikuti ndasazoziva hangu time temporary. Sisimeli ndaimuka mausiku like unoziva tozvokuti unongopepuka but wakafuga magumbisi ukarara. Ungopepuka uzotipaka ndapepuka usinga like mamukiro unomboita nepo uchinzwa weitama ziva nditi. Unongopepuka pasina mwana kumuzi. Sisimeli ndaiti ndichipepuka ndaiona mbuya vangu Sisimeli vachibuda mba. Saka zvaindinetsa ndaikaba makuenda kuti Sisimeli ndobva ndairara. Like ndongomira ndichiona zvadzoka. Sisimeli ndaimira ndomira kudati asi
kwakujoka kana ndomira simedi vasiri kujoka kwakutoyedza kuti malaita kutobudikira kuzibachakake kicheni yemauswa yanga ine mawindo aya windo rakakura kunge like palm reroko ndomakuru anga akaita mawindo akachona kwakubva kwakutoedza kunze like palm reroko windo raira yakaraka risingavharwi saka unoona like svepanzi naro utoona kunze kwakuedza ndotemza ifuna mbuya vangu vakupinda saka mabese kutanga vaibuda vakapfekei sisimene ndenge ndakarara like ndakapfeka pasi ndingarara pambenda ndingarara pasi kawari zviro pakati saka adini vakapfeka tsoka dzakuti munhu adzika pambenda ari kufamba akaonao unoona tsoka dzako auzotarisa kuti mutoti akapfeka unongofunga pamwe munhu amuka kuenda pfekera ari kudzoka aidzoka kwakuedza saka possibility taurako ndingamuzokukwenda nyaya sesimeli mazivi kutanga zvakangondinetsa ndasingaudze zvichingondinetsa zvakagara zvichiitika simeli zvakagara zvichiitika mozoti neimuka ndasingazoziva hangu time but I am sure time dzaneimuka sesimeli dzakadzingori same time because time dzaneimuka sevanduka zvandinesa paipa yamwe musi tambondaudza mwana wekwapirini vangu yauya anga ari sister yangu ari mwana wekwamaini nasi munini wadhidhi vangu mamadhirisa I don't know kuti ndaexplaina chaizvo here ndikunzwa muningina mwana womuningina dhidhi vako ndamuudza kati zvinoitika ndezvekuti kana ndakarara pandiri kumuka kubva ri kubuda mumba but pavari kudzoka kwakuedza but pavari kubuda sesimeli it would be totally dark because ndiri kumucha time yokwanga kusina kana malights emafoni it would be totally dark makasviba makati ndo but I could see vachibuda vachovhura door utovhura door because ukavhura time vanovhura door panze panenge pane mwedzi you could see a little bit kuti mundabuda panze utovhura door mubva vaenda pavanodzoka kudzoka kwachena malights akubudikira nepamawindows epakitchen ndabva ndamuudza akati next time kana vamuka ndomuti ndikwenye vamuka futi next time ndabva ndamukwenya hana kumuka katime vakatobuda china chimukwenya iyoyo akati vabva vamuka kati vabuda zvikani ngatigare tamusa nemusikana webasa yetatagara sesimeri first day kai tagara sesimeri kwakuedza pindikiti muna kupinda tatovhara musoro katarara zviri kuitika zvikanzi mangwana futi sesimeri apo ndinei vamudza vanhu pavari vese avati yange ndandiri kwavari vese time yese pavari kubuda mbuya second day futi ndavamudza futi vanhu vaimukai mbuya vabuda mbuya vabuda paipa tagara futi second day asataudza vabereki zvomuitira patiri 3 chete vabuda futi mukavaenda vadzoka vadzoka vakuedza mwana maina mwanga ane makuhwa vemwana abva anoudza mai vake kuti ndozvitoitika mai vake vachitogochunda bva anoudza mama vangu apa muridzo inyaya yasandaisheya nyaya yachona sesimeli mai vakaudza mama vake vangu abva andiza bva ndibvunza abva ndatokonfemawo zvikanzi zvoka zvakaita kwenguva yakabasa tikati I don't know zvane nguva yakareba zvichiitika sesimeli vaka zvane time ini ndaigara chimuka every time pavaimuka sesimeli ndaimuka every day pavaimuka ndaimuka sesimeli but musototarara kumba handimuke but ndikaramba kwavo tena yakubuda yeka sesimeli ine ndakamuka kusvika vadzoke ndakamuka ndorora vadzoka vanhu taudza vanhu vekumba paipa ndo zviri kuitika but vasi kuzoti time tovataimira sei time dzakamira sei like totaimira nguva dzipi because handisi kuziva kuti nguva dzipi sesimeli zvadaro sesimeli zvaramba zvichiitika mama vangu basi azorara nemikoko vabva vauya mama vangu same time mbuya vabuda ndamuka ndabva ndakwinya mama vangu ndakwinya sisi vangu vaivaira ndabva ndakwinya nemusikana webasi tamuka tagara mozoti kwakuedza futi pakaita kunge shumba iri kutova sesimeli kumusha kweda hakuna shumba sesimeli ndikataura zita kana mshuwa madangu ndotozviziva but hakuna shumba sesimeli pakaita sound yatange shumba iri kutova sesimeli so munhu wese akafuga musoro achivhara achitya mbuya vakapinda kuti sound iyoyo yakabva kupi kuti yanga iri apana noziva hapana akabvunza umu vanhu vakabva ngonyarira nyaya iyoyo sesimeli nanhasi nyaya iyoyo iri kuti hata kuti chii chanyasoitika mbuya vapenda vakafa rini vakafa 2018 imi pamaikura hamuna kumbonzwawo here kana runyore kupe zvesvo zvokungoti zvinotaurika masitizha zvokungoti kana kuti mbuya venyu vanoroya chicho kuti muri vana mutukana munhu ongoti mbuya venyu vanoroya because normally zvinoitika zvokuti muroya anonya kuzikamwa nevanhu vekunze first musati maziva imi vari mumba vanhu vaitaura sesimberi but vairoya vanga vasina chinhu mbuya vangu sesimeli vairoya aiwa muroya haana basa kuti muroya haana basa kuti anoita chinhu kudi kune vanotoroya zvemashavi
then pane possibilities too. It's either vaienda kumujolo murume wavanga aripi sekuru saka unoti we vanhu vanobata zvitsvimba vadi kuti walula ini chitega ndimbokukonfesera woimenyamira mira ndikukonfesere munyaya yakamboitika kumachiri wabva watondifungisa nyaya iyoyo ndafana ndiri kuma grade 6-7 uko zvaizvo zvandaikudza kuti kumaholidays tainzi ndai kumusha handitika munoziva life yekumusha tainda kumusha handiti zvimbuya izvozvi zvine zvidhara izvi handiona tanzi ndaikuma kwandinozoti kumamisha vanhu vanoita zvozvo zvekuti magadheni anenge ari kure uko kwamunoenda muchinodiridza muchinodidididi hanoona tainda tikunodiridza kwekuyandi saka kwaive nechimwana chabamukuru vangu so iva vanotuka everytime vaya taiva chandaifamba nachichimsika chandaiti chakazofira mumakoni chechiya tainda tanodiridza kugadheni ukatadzoka handiona sezvinoita zika kudaro ndakanga mwachiya ndichazivi kwakunosviba ndobva ndakanga magadheni ndati kune mwana wabamukuru vangu ndingatidzokere zvikanzi kuwo kunobika ini chidzokera ininde kunodi kunobika handiona chidzokerai asi vanhu vangatojairauka plus tazati pfungwa dzeuhwana pachena akambofunga ndadzokera paseri pegadheni ipapapo handiona mbuya chembere yaitobata mudonzvo nevamwe sekuru vanga vari sabhuku vemuraini medu vakatokotamisana kuseri kwegadheni uko handitika ndikatonovandira handikona ndikatomira nemuti ndichiona handikona kusvikira zvapedza ndakangomirawo nemuti ndopa ndakazoti ya ne unozokuti ndakaita nguva ndichingonzi usataure ndichingonzi nanhasika vanhu vangozoti vakafa ndivangaona paine dambono vayeuchidza kuti muchedza ndakambokubata ini zvino vakafa vose vari tu saka zvakaoma saka pamwe vaienda kunodla izvo plus chakanga chozodzvawo kunge shumba ichi saka iwewe waimutswa everyday kuti panobuda waitofanwa kunge wakashandiswa kundanoroya iwe mwari wako wakangorambawo newe vaida kutokumutsa zvina basa zvanzi vangasakufariri but the fact that waive muzukuru wavo ropa ravo vaida tokumutsa tuinde navo hamene zvaizongoitikawo pauri kuti uzosara zvakaoma at least kana pasina akasigwa hapo mufamily vakaenda nezvinhu zvavo zviri right hapana zvandatindaona or zvandatindanzwawo neaneno kana zviripo zvamuda hazvo but sofa hapana apo but simeli pakadzoswa mukuza kuti munhu wese even mama vangu arimo vakafuga musoro vachitya pakadzova munoziva kuita kunge ameno so but akabva tongopinda iwo and vakabva vachiita like normal like everything normal muzoti ufani munhu aita zvinhu zvake zvakadaro nokaaa muchitosvaka vamutarisa but iwo everything was fine kwavari ya zvakaoma. Thank you very much mningi. Thank you for sharing this story. Todoza tachidaidza kana idzi. Hey. Thank you. Pakaipa guys. Alright, pana wangu achitaya kufona. Todorevesa guys. Moja zvokutamba. Kumusha kundaimboonerera ini. Indaita zvokutonovavandira cheko chida kuti ne mwana wangu rongo akasheka tati singawi. Wanga asingawi. Unda ndakamudzidzisa. Tainovandira. Tichida kuona kuti how far. Zvinenge zvichimboitika ikoko. Handi munozati kumamisha koko zvimbuya nezvidhara izvi zvinenge zvine varume asine varume vasachidana nezvimwe zvidhara mungimo. Hello. Yes, kola maskwera sei. Muri sei kola. Musha muri sei sorry ndabaya imwe number yepa live ne mistake. Oh mabaya all right, no problem. Alright, ndanchida ini ndandine confession yangu idiki zvayo but sometimes ndakazvifunga zvinotondidya moyo. Ndakaningirira handi munoziva kumusha vanotsokunyora nzungu dziya dzemusho dziya kana yanguva iyaya yekuti vapadhuze kunorima votsokonyora nzungu vodzogara dzakangotsokonyorwa dzakatoiswa paside shinzi ndedzembeu. Saka inini ndaipota ndichiba mbishana ndichienda kuchikoro ndichiba mbishana kusvika tumba garoni yemusho apera handinambotaura. Saka mama vavo yanguva yekurima iya yapamba patorimwa yanguva yekuti musi wekuti vachidyara
vatarika ndiende mudura rangu ndinotora nzungu dzangu dzembeu kunodai kuona mudura hamuna kana chirimo. Munoziva vakatofunza kuti mumba makapinda mbavha ikangosimudza nzungu. Iwori wako waidhadovira vanhu. And vanambozvifungira kuti zvoni muninga nzungu dzese kupedza. Vakatoti mumba nanhasi ndofunga vanotongoti mumba makapinda mbavha ikaba nzungu nekuti havambozvibhirivha kuti ngabe nzungu dzese idzodzo kudzipedza. Saka nanhasi hauna kuzowadza chokwadi. Handina kutombovaudza nanhasi but mumwoyo unotombofunga. Aiwa, iko zvino wafunga kuti uchivaudza zvakapfuura. Wafunga kuti uchingovaudza. Uchingovaudza kuti mama muchaziva incidence yenzungu egore riya. Ndini zvangu ndaihlambichana mbichana. Ndichavaudza mira ndichavaudza mangwana ndigokuforwardira iudio kuti vachati. Uti forward aiwa vaudze hazvisina basa nezvakudhara. Ngozvichenesa. Ngozvichenesa. All right, thank you mama. Thank you very much. Bye bye. Zvimwe zvinhu guys zvine zvakaitika kudhara zvina kana basa unotovaudza kuti uzvichenese iwewe utonoti anoti inyaya yakaitika kudhara but yanga chipofunga kuti mai vangu vangotipa asi ndiwo akadhla nzungu ndiye kutongozvibudira pachena utaure zvingodarika zvitori nani anomaona. Right, pane vamwe here vari kufona apa tinzwewo maconfessions. Right, vanhu vangatadzi kumbishi vanhu vane nhingiri inodawo dzakakangwawo mbishiwo. Hai, right, uyaitinzwe guys confession. You confess everything chaunombotuka chifungo ongoti it was not worth it though. Anomaona munhu wakuzati guys we all have past, tinawo mapast amwe ekutoti hauna kuudza munhu, amwe ekutoti ukazvifunga wega unoti asi chiko chaitika panaye Mwari. Anomaona chichaitika pa you are not even proud of that. Anomaona pari kuti uzvitaura unoshaya kuti ndotaura nani nchiudzana. Anomaona ndo maconfession that tichitaura iwaya. Anomaona ndo maconfession that tichitaura iwaya. Anditi maona kwati dama confessions echihure chete mamwe sanoboa iwe shamwari confession inoboa chi. Right, hello caller. Hello. Yes, what do you say? Mushe hai uye tinzwa. Inenda hapo haisi confession but ndombotaura ndakamboshandira mumwe mukadzi akasaroorwa nemudhevele wekuno wabe. Sisimeli yanga asiri murume but yanga iri boyfriend. Sisimeli murume wairara nebhemba musoro pepilo yake achitaura kuti ndapokuona une boyfriend cheat kukuraya. Mumwe musi akamboisa mwana wake musoro murights cook. Zvanzi ndinomuuraya ushu mwana wemukadzi. Mandevele haichekana kuna vakadzi vari kuhura havo mandevele ka please siyanai nazvo. Okay, wow. Anga asingaiti Sisimeli anga ari violent apa anga ari musoti. Munoziva chinhu chaaingogona kutenga kana mwedzi wapera aingogona kutenga kachili kake kanovava kekuzimbabwe. Ndokaagona ikako nekubhadhira polisi yake. Apa aiunha vatana kana girlfriend yacho naenda kubasa. Anga asingaiti sokesi. Inini ndaishadapo ndakatozobvapo ndichitoita chiza chai. Nokumuhla nekumutya aiti kana akauya akadhakwa amaiparara maizvivharira mumba munhu wese maizvivharira muhwane room kumutya. anga ari munhu ari abusive. Saka kunzoko vanhu vasadarawo especially kana uchikarorwa hako nemundevele garisika. Chero iwo mashona futi zvangofana nangu mashona dzatove mhondi wesi mashona wesi mashona. Saka munhu ngatingoti garisika wedha wakarogwa nemunigerian, wakarogwa nemughana, wakarogwa nemuigbo, wakarogwa nemundevele kana nemushona garisika. Ichocho ichokwadi kana wangodawo zvipa munhu chingogadzigana. Zvigadzirise wega. Kana murume ahurawo zvakurwadza chingobuda mwoenda kwakane zvakafana iye wedo kwakane zvakafana munongosanganawo munzira muchipopfudzana. Pakaipa. Right, thank you very much caller, thank you very much caller. Getting the all right hands nevamwe no need. Okay,
All right. I don't think ataura ari kutaura mune zvakaipa though. I don't think ari kutaura mune zvakaipa kuti anga achida I think azvibudisa zviri wrong but anga singatauri zviri wrong. Anga achida kutaura kuti munhu iye wandaigara naye akaroorwa neNdebele tribe but matauriro azviita but kana mateerera tone yake it was not in a bad way though. Anomaona anga ana kuexpressa zvakanaka but anga achiexpressa kuti musahure nokuti kune munhu andodi aivata nebhembo andosiva achida kubhembwa musoro ndo zvandaridha wapa anomaona right. Hello kola muda kukonfesa regai tikonfese zvigarire ikoko tigare nemwoyo mutsva. Maswera sei? Taswera sei? Taswera ini ndakanga ndakaona murume aihura. Murume wangu rakanga riri zifeve rekupedzisira. Rakaendepiko zifeve? Riripo. Okay. Riripo rinenge richingofeva richingodaro. Shiri nemuririro wayo haimbosiya. Rimwe zuva rimwe gore ndatori pamiri pambari kuma5 months. Nenyaya yekushungurudzwa nemurume ndiri kuchema zvezvi ndarwa neurere murume. Tarovana nemimba yangu iyoyo ndaisawo zvipakera ndaizvidozvozvo ndaigara ndichingoita zvipakera nemahuro emurume. Ndachema ndazotorwawo nevamwe mai vechikuru vavo nenyararidza handeisiyana nazvo handeimatekisi ako nokwirira kopinda aenda ndanota sei ndakati rege ndichienda ndinokwira kombi ndiendewo. Ndachema ndakati akana ndakuenda kubasa. Izvo vamwe baba vari kunditeerawo asvika nhainadha mungarwe mine mimba koma zvambisa sei munongozviignwa mungosiya apo baba vaivateerawo zvavo vada nezvemunhu angoramba vachingozongondishanyira kuya vachizondiona. Baba vaiva ndipfimba ndikatoorati ndiri kumbofunga musi ndobva ndabatikidzwa nditaura navo ndiri pabasa pavo pandaishandira. Takamira makatojola kola taura chokwadi kuti takatojola taura chokwadi kola maingotaura baba vavo usingavadiwe everyday vachikukushanyira chinzwa ikangokwenda nyaya rikatiwe akujola makajola baba vaiva kavanikidzwa nemurume ndabva ndachinobvunzwa nzi kwava ndiani ndikati ndisekuru ndikati mwana wanzvadzi yamai ava zvikanzawo makadingo sekuru ndikati handichokaramba kuenda musha kwamai vangu makadiwo sekuru murume akatoumbira murume uyu asi vakadzi hamuiti weduwe ende hamuhwi chinzwa ikakuenda teererai munzwa kuri kuenda nyaya baba vaye manje vakuti kana vakutosaidi kwangu kuya votanga vadarika nekuika muzukuru uri raiteererekere kunosvika nimbonoona zvizukuru zvangu saka vaiti vakasvika voona ininde vanenge vaupebe sekuru taingotaura kuimba yekuti tinotandarira hatina kuzoiendera hedu but moyo chaicheyo nekudzikama ndanzwa nezvekuvada nguva nenguva pfupi piya ndandavaona iyoyo mamotovada ndandatovada ndakutoti uyu ndiye murume anokwalifaya kunge ari murume wangu. Saka makasitadza nei kuida kuti munosangana munotamba mutambo wewrestling makasitadza nei? Mutambo wewrestling hauna kuzotambika nekuti ndakanga ndakazvitakura. Avaimboita kane ishuri. Aiwa chivanhu chinoshanda. Asi waivadaka iwe vakadzi kana vasvika pakuhura munombozofunga zvechivanhu here? Ngativei honest. Kana vakadzi vasvika pakuhura pane vamunozofunga nyaya dzezvivanhu here kuti kwai chivanhu kana kuti kudikana chinozouya watopedza kuita zvanenge uchida kuita. Ipapo nguva yekunoti tizonotamba mutambo webhedrogo ndakashaya mukana chete. Ati kuvada cheko. Ndikangoti ndikataura nemunin'ina wangu ndikati oraiti mangwana cheche vakangouya ichiti ndiri kutovabvunza saka tisanoona nakupi. Uya nemoyo wakutya uya yekuti murume wangu aingoita kakufungidzira aihwanda nekuseri kwemotikari dzimwe achitarisa kuti kana hambenonzi zvaingoitika so pese
akasvika makumu. Zvakaoma. Guys, muzati ndasekei. Ndakawanda ndiri kunyeba. Nguva nemukana ndozvakazoshayikwa zvacho. But ndakang'angarada ndokonfection yangu yekutanga nekuti ndakang'ananzwa nekurwadziswa nemurume achinyeka shamwari dzangu chedziswa ndaitamba nadzo. Kola, rega nokumurombo komenda pane kutanga izotoenda pane chipiri. Guys, muzati ndasekei. Ndaimagina boyfriend ichidziva kadiko sekuru murume wake. Asi vanhukadzi musadaro ini. Achidzi makadiko sekuru nemurume wake. Sekuru vacho vachiti boyfriend ichitotiwo. Ndichambonona zvisikuru. Ndega? Aiyo, murume wangu aihura ende airova zvokurova zviye zvokuti aitaka kurova unomumukira kuchipatara. Saka waitofara uchiesona chimhoro sasekuru boyfriend. Ipapo kana nenguva ndakazvifunga kuti nditi ndisekuru ka. Hapana kana kadape nekuti vanenge navo vakabva vazomhanyawo kuti kokune masvika nguva iko. Ndikanzi andasvika kudhara ndakuona wangochisevha kastoma yako. Hey, vakadzisa rendi. Ndakutlai. Murume kufugamira chikomba chimhoro sasekuru. Achiisekuru apa. Rutoni makadi sekuru. Hey. Ende munhu yega kana pandakazozvara hanakuzoziva kuti akaenda nepi. Ndakangonzwa kunzi akauya Joni yacho kuti ndichawana nhamba but ndakanga ndatomuda. Dai aiziva kuti munhu iyena nhasi ndiri singuruka dai atomboya. Ko ingodeidza akanesita zvipadari mucomment section apa mubve machingoona nati murume hauchina here muchingoita anotakoninywa. Chingodedza nezita kuti ningiwe ndaikuda ipo paye. Kana ari mucomment section kumuti unotouya kuti newe ndaitokutsvakawo. Seneme rake ndoya ndisingazivi zita rake ndinoriziva first name. Anonzani? Anonzi Fortune. Zvo vana Fortune tingavapedza vakawandisa. Kana kuti baba atako. Angaine mwana wake musikana wakaita neimwe marriage ndobva azorora second marriage. Saka second aigara achitofamba nemwana wake. Kana especially ari maweekends mwana wake musikana iye aitobuda naye achitofamba naye. Nekuti second wife yake yanga isinganyatso vanenge vasingaitengedye nemwana. Saka angu baba Tinashe Fortune vakamboita first marriage vakaita second marriage. Mamuziva kaari kutaurawo kwai ndaitokudai ipo paye. Mamuziva ka panguva yacho aishanda kunonzi kukomasi. telefoni. Alright. Okay. I hope vachakunzwa mudzokedzani kuti muone kuti ari nyinyi. Kana vakapindwa zvavo ngavanditsvaga vanobva vatozoti munhu avatsvaga ndiani. Alright. I hope muri kunzwawo baba taku muri kutsvakwa kwai kana muchandirangarira kumashure uko kuya pamanga muri sekuru paya kwai ndave singu iko zvino chiuya henyu tichinyatso kuchipedzerana shuga dziya. Alright, kola saka ona ndamboisa namba dzakabva uchafonderwa nevanhu vane zvinhu zvemwana vakawanda vanazvo saka ndaisa namba dzakuti vakubata direct ikoko. Alright, sharp. Hai. Telecom Fortune kumafoni. Baba taku kumashure uko. Ndiva vadzoka ava masangana pano ndiva vave single iko zvino. Murume akazoshayika. Baba taku. Right. Pane omwe here tinzwe zvedu tinzwe guys tinzwe. Zvakaoma vidiwa nevanhukadzi mune utsinye vasikana. Asi murume akanyanya kuhura unombonakirwa kumbomuona achisafa so uchingomuisa zvimwe zvinhu zvisina nebasa research uchingonakirwa kungotsiva so nekamwe kanzira so uchingomuona unenge uchitoka satisfaction kaya unenge uchitoona kuti hanomaona kanzira gai varimi vazoda varambe kuroora vakadzi dzaifambisha chizo. Saka kana mukasaroora mogara muri single imime musingahure imukagara musina kuroora zvechichizodii hanzi Napoli akafa murume pamwe haana ivo vapenyu wani pamwe aripowo pamwe mupenyu pamwe variko hatizivi. Hello pa confessions. Hello chibvisa imwe phone dzima imwe phone. Okay. Muri size
ndiri right uri sei Boshe. Tigaiuye tidzo confession buya nazo. Confessa unyaya yako. Last week, 2 weeks ago. Ndofuga uite uchifema unogona kumbonyarara wofema wobata futi tetakakuteerera ndikuti ungasaufane kubata mhino 2 weeks ago ndakafonerwa neboyfriend yako. Okay. Ndobva ndofunga aikati missed call ndatiri panze. Ndobva ndazopinda ndakatika ndirichene call yaya. Kwakuona ndakudayirwa negirlfriend rechikarati. Girlfriend yako akutanga kundishauta. Kwakudauta girlfriend yako kundishauta. Ndabva ndatopira simba sisipeni. Ndangoramba ndakangonyarara. Saka waishaudwa nechiruziya pakole nechiafrikaans? Nechirungu. Apo takakurova boyfriend yayo fode pavideo. Ndokuti angeri pavideo call. Agorohwa boyfriend yayo achisodwa achipushwa achirohwa. Ndakupira simba ndaitakutarisa. Ndakanyarara. Kwakumatedze madhairo boyfriend yayo akutanga kufondera iye arikupenga akutanga kunyepa. Pandangonyora bangu ndakanyarara. Pandachagara maline. Saka izvi zviri ndikutaura naye rimwe line sendichinyenya kuita mamuna. Apa ndandoisa airtime ya100 ndichitonyenya kuti ndiri. Hatichawi Paula, hatichawi imbofema. Hatichawi imbofema ugotanga futi hatina chatawa isu wako hatichawi imbofema ungozokorodza. Ungadofe. Wasira pakuti akafona akangofona murume achi usiku. Akatanga kumurova semba pavideo call. Akatanga kumurova chibusuda zila chikurova chiti ndiani chichi. Amurova kudaro. Saka akabakata phone bandibloka. Murume uya boyfriend yangu akuti unbloka kuma10 manera kuti andifonera iye anopeka ndazokushedzera mapurisa daradai ndakarambana naye chichi pandangoramba ndakanyarara. Saka ndakabva ndichifunga zvakuti ndomutrigger sei. Saka ndakabva ndatsvaga rimwe line. Saka pandiri kutaura naye rimwe line sei. Ari kufunga kuti ndimumwe munhu. Ndichitonyepedzera kuti takasangana kwakati chichi kwakutoziva airtime sei. Izvi zvindotaura naye achitondida sei asingatozivi kuti ndiri mutambo yakapeka sei neimwe. Zvakanaka fani munin'ina wangu zvawatotaura waziva unhu hweboyfriend yako akabva kurohwa nemwe girlfriend yechikaradhi musi unoyu izvozvo iwewe watengera ukutaura naye ari kutengera airtime achitengera chipoko airtime. Aiwa no you don't deserve him. Kumain phone yako ndiri kumuignore singaiti but ndichimuguruvha airtime neimwe line sei asi kutomboziva kuti ndiani. You don't deserve which chisiya Kola chisiya. Izvozvo mukaita appointment mukaenda kunosangana akanouya angasaka vangani vari kufleta navo kuseri kwefoni yake. Togara kure nakure anotogara kure nekwatinogara atogara kunemwe province togara kunemwe province saka togara kure nakure sei. But ndoreva vangu kuti vangani vari kufleta navo kuseri izvozvo pane mifoni pafoni pake vavo. You deserve better. Siyana naye uruda murume. Aiwa ndatosiyana naye. Kawasiyana naye utatosiyana naye uyu wakuda mumwe. Uda mumwe. Utomuda. Muda ntsvakira. Alright, uda nemakore mangani? Uya umuda akudeserve. Uda nemakore. Ndikuda kuma 38 koko 39. Oh. Right, iri bo. Ikaingokushagira. Varume ati muri kuzva comment section. Paita chimoko apa chiri kujolegwa, icho hachijoli, chiri kuurigwa. Saka kana uri kutsvaga mukadzi ari honest, ari straightforward, ushu akaokera ake video call murume achirohwa nemukaradhi. Anditi papa sinapo zvokuti aiti. Akarohwa simile zvokuti ndakatopera simba akarohwa achidirwa zvibhakira achipushwa achibvunda sei. Kwakuzondifonera aida kunitrigger. Uyisiyana naye. Varume mucomment section paita chimoko panapa. Andika please itai muchivana nomo. Kwaita chimoko kunoku makore mama wanditi 38 zvichikwira vati kure iwo vari kudawo 38 zvichikwira kuti mugone kutangira ipapo.
anditika right alright muningira iripo ndichakubata Right. sharp Bye. bye right nai munoda kutoura kana hello kola hello yes kola how are you ndiri right taura tinzwa inini ndakanga ndakaroorwa saka baba vaiurai vavo vasingachachengeti vana ndakungoona zvese ndega vakati rendingachichita hafu hafu ndikada inini zverendi kuita hafu hafu handikwanisi ivo kana usingachati zvemuno buda uende ndongoziva kuti handina munhu saka ndakazofunga imwe plan ndakabva ndaenda pafacebook pandaona yanga iri best friend yangu kuchikoro ndiri form 1 ipapo ndofunga ndanga ndava about 15-16 years ndabva kuchikoro anga ari best friend apa aive mukomana taiwirirana nokuti zvaanga ari zvaingonditira fani saka kuchikoro hapana aida kuva padhuze naye saka inini ndaiwirirana naye apa aigona chibva ndatanga kutaura naye pafacebook tatopanana manhamba saka ndakazoita find out kuti tatiri musame city ndenzwe basa raanga kushanda tichingotaura paya akati pinda mutauni ndikuone ndikati alright ndikuuya apa ndaingoti seshamwari yangu ka ndaenda taonana paya that very day akati ini ndoda kuti tiri murelationship nemukadzi wangu tiri kunetsana chichi ndikati zvekunetsana nemukadzi wenyu hazvina kana basa inini ndatokufarirayo same day iroro munhu wakaguma kuona 16 years same day iroro tikataura bvatvanzi vanati ndofanira kukurumidza kudzokera kumba baba vasati vadzoka kubasa vasati vadzoka kubasa handizivi kuti vanodzoka kana kuti havadzoki ndakumhanyira vana ndibva ndadzokera kumba zvakazoitika munhu aingonditi pinda mutauni nemari yangu ndoenda baba vandaitovabira mari ndichienda kunoona boyfriend kwa boyfriend akasina kupi mari boyfriend akasina kupi mari ndakangozozvisiya nokutanga asingandipe apa ndanga ndatoperera zvokuti chero dai vati handi ndaingotevera saka mainoitigwepi mumota yakati kuloji taingoonana zvekungotaura then akazoti ndine muzukuru wangu ane kwaanogara so andipa makii handi SIS MELLY kwakaipa handisati ndamboona murume akadaro ini kudii kutakure kolanyasa kutipa madetails zvakanofamba sei masvika kumuzukuru ndakavharirwa SIS MELLY baba vanobata basa ivavo kuti iko zvino ndakazobva hangu ikoko but ndikangovawanira mukana ndinovatsvaga kana ndikadzokera baba vanogona ivavo ko wakazorasha kondakti yavo seizve zvinhu zvakazodhakwa kana hadi anga akuunza magirlfriends kumba manje ndiriko nevana ndikaona kuti pana hapachagariki ndobva wazobva kona mama torambana here nouyu wemutaundi iyeyuzvu wekutakurawo hatina kurambana but ndakamunyepera manje ndikati inini ndanga ndakasiya basa ranga rakapera effect ndikamuti kuti ndingomusiya kungomudhamba zvakandirwadza ndikati inini ndachinjwa basa kanzi ndinoshandira kuforce kanzi kwese uko komuri yako ndikati mhuri yangu don't worry ndinoona zvekuita akati don't worry ndinokupa transport don't worry siyira kwandiri then kana uchienda tinonospenda ndichatora maoff days tonospenda about a week tiri tese ikoko
ndikafunga kuti kana izvi hazvishande izvi mujono ndingauda zvangu but vana vangu vakakosha. Ndipo wakagona ipapo. Saka ndakabva ndangosiya ndichibva ndatotora mhuri yavo vana vangu ndikauya kunoku kwandiri. Baba ava ndakavasiya vane imwe mhuriwo vane vamwe mukadzi wavanga vagara naye. Saka izvo zviri kuvatsvaka zvombo zvava. Ndikambodzokera panzvimbo ndinovatsvaka handimboreki. Kana ndikatovashaya ndinotsvaga chero munin'ina wavo. Ko munin'ina wavo kudarika akafanana nemukome? Kuti andipe nhamba kuti akupe nhamba. Okay. Ko iyo taura zita ravo pamwe. Zita ravo pamwe varimo mukome dzechinazo kuti ndiwani. Taura nyaya nebasa ravo ndinozovamakisa. Unokutaura senemu chete. Handi masenemu akawanda. Ivo vanobva usandini. Kana muripo baba vekutakura, baba vakatakura vaya zvegore riya, baba vekutakura vekuenda kumuzukuru, muri kutsvaka. Munhu wamakada naye kumuzukuru ndiye yushu. Vave zvombo ava. Uchiti uchimuona achifamba paka haufungidzire kuti akatakura kudaro. Asi ndakazoona kuti zvandaita zvanga zvakangwara nokuti wangu murume haana chaakambosuspekta haana chaakambosuspekta. Ndaitomuka kurova makeup yangu chero ndisina kwandiri kuinda, aiziva kuti chero ndisina kwandiri kuinda makeup yangu. Napuna kusikira mukati yarapa. Guys, ndiana akafanana nekutikana munhu aitaura nyaya yake unoimagina zviri kutauka. Ndamuna imagina baba. All right. Apa habi anga kuti waiko zvino hauchaendi kubasa, unomuka uchigeza uchirova makeup uchiita sei, chero uchimukira mugadheni unotanga warova makeup. Ndikati ndichienda kubasa ndaizvishayira time. Plus ndinoregera kurova makeup ndinogona kutowana anondidawo. Aibva asvotwa. Aisvotwa. Nokuti iye akambotaura akati inini ndinogona kutokusiya panapa nevana vako ndinolodya kana panext door. Ndikati uchinolodya nehure rako panext door zvikanzi ko, ndikati aiwa usaendako panext door for the sake yevana. Pataigara paiva neimwe room yanga isina lodya yaitodiwa munhu. Ndikati chingoita bedroom rako iroro kana wauya nemunhu wako vana vachingoona kuti uri pamba. Ndakazoona kuti hazvishandi SIS MELLY. Ndakaona kuti hazvishandi. Ndikati penda ndivasiye museyamwava varume vacho vakadhakwa. Vakazogona kusiya. Let's hope vekutakura vachasanga vachakuvakuhwawo vachavazvinzwa vachauya vakutsvaka. Saka vakanga vakushandira kakawanda kati kawanikako. Maiwe ndanga kutora everyday SIS MELLY. Muchingoenda kumuzukuru? Pamwe ndaitovatsvaga. Moindepi? Ikoko I don't think kuti muzukuru yeye aiexista. Mheno ikoko kwataingoenda kumba kwomuzukuru ikoko. Saka kuti yanga iri room yavo vaitira mabasa edi mababa ava handiti? I think changa chitori chitimu chekubasa kwavo ikoko chinoita mabasa iwawo kumba ikoko. Uchishandisa muchirumu ichocho? Ndo mafungiro andakazviita. Ndatogadzirwa musoro zvemhando ndichinatsoziva kuti nhasi. Asi vasingakupi kana dhora uchingotora iyo murume yoyo wasingakupi kana sendi yemurume ndo yawaitora yoyo zvipoda kuti vekutakura vanoona. Waipiwa mare? Zvakazoitika mwe musi. Kandipa futi mari. Ndichibva ndaiba. Yanga yakavigwa mubhacha mheno ndaitsvage ndichibva ndaiba. Ndikati uyu ndakamufonera ndava mutauni. Ndomuudza kuti ndatova mutauni. Ndapinda mutauni ndakumufonera. Ndikati sha ndatova mutauni. Zvikanzi manje ndiri busy. Apa zvandiri kuita zvatoda 3 hours. Ndikati don't worry, I wait for you. Ndinokumirira ita hako zvebasa. Kana wapedza unongouya uchindipika mutauni. Asati auya hapi afona.
ndikati sorry ndikuuya ndazoenda kusaluni mastatements hopo chibva ndati sorry foni yangu yakudzima chibva ndamudzimira foni ndakangotaimira nguva dzeuyu kuti achipedza auya andipike achipedza paakapedza 3 hours dzake idzodzo bva auya akuti shamwari ndakaneta ndandiri busy aiwa wagadzirira ndikati inini ndichaita action iwewe kana uchiita danda uchaita zvako danda inini ndichaita action uchingoda iro zichimbo ravo iroro uchingoda iro zichimbo ramozis rawangoona iroro sisimelela nhasi ndikarifunga ka zvakaoma zviriwe pamwarani vanhu vachechokwadi saka mukainda vakanisa mukanodii paya saka makainda vakanisa kudaro mukanodii inini ndatodikitira ndikatosvika ndikati ini ndoda kutanga ndageza kunodai mushawa ndikati shamwari uya kuno uya ugezewo unofilawo zviri nani bvauya munongoziva kuti isusu vakadzi tinoekta ikamuektira mushawa imomo munhu kusimba kuti gwi kushandirwa mushawa mushawa imomo imo kuimba iyo kuimba iyo yase mzukuru ikoko apa panogara vanhu vakawanda kaasiwa nekarumu kavo une munhu urairi vamai munhu urairi kuseka mune muivadaini maitwa seko zvakaoma veduwe saka muri kuona ari kutovatsvaga baba vaiwa pfungwa dzakasadzapera kuna baba akaitigwa chisionekwe saka baba imi aihopo makatotaura anditika munoziva chimwe chaiitika makanyatsoziva kuti baba vanobuda saka vakabuda ndikavati chishandisa iwo chipfeka iwo zvinopfekwa izvi vairamba vakati kubva nhasi handichavati newe kana papa kuvata ndaitonzi vata pasi saka ndaitoona kuti changu hapasisina oright saka muplazi uchivatiswa pasi naiwe ukuku havaisaramba kupfeka havaipfeka saka ndaiona kuti at least ndinonosevhiswa zvangu ka ndo zvanachinangotaura chete ndoconfession yangu wayo indako muningira zvinto zvati mangwana kwana ndisina kumugozoti wandipedza mabai mbabvu dzangu kwadza idzi nekuseka ndikumbozama kusi zvakaoma kwamana kola thank you very much neconfession at least waconfessa thank you very much kola blessed night asi madiaries amuwinaimi vanaimi makaita sei chaiko makaita sei munotipedza pawa kupedza stress yose chaiko makaita sei naimi ngatitiri tine makoza aya akachitoya asi ndakamamubvunza mukati haasi prince mahohoma yeye wakasangana naye halo kola muri sei kola muri sei kola ndinosimba muri sei aiwa tiri nani kola aiwa sekako ndokuda kureurura kutiza nemari yeumwe murume wemunhu mushure mekunge andinyenga ndiri musikana ndikatiza nepei yose chirudzii nhaikola makatiza nemari sei zvikumeliko gweru kwenyuku ndaigara navatete vangu kune chimwe chismall location handingatauri vanhu vangazochiziva ndichigara navatete pamba pavacheche ipapo paiva nemumwe murume aibva kulowa gweru airojawo ipapo
nemukadzi wake achirodzwa ipapo nemukadzi wake kudaro murume uya inini ndaitengesa mutakishop yemwana wavatete murume uya ainzi Nyengo murume uya achindinyenga ndichimuramba mwe musi ndikazoti blood shit apa ndaiziva kuti manje ndiri kudzokera because ndaenda unonyora ndainonyora meti muna October iri November muna November saka ndobva muya ari kuramba achinetsa achindinyenga ndikati baba varegai ndivade ndobva ndavada kwasara 1 week yekuti ndidzokere ndavada baba vaya ndobva ndavatemera masanctions ndakabva ndaudza munin'ina wangu saka munin'ina wangu mumwe ainyatsoziva zvekudanira nevarume vevanhu because aizviita ndobva anditi makapusa imi murume uyo ane mari muri kumuramba mudeiti mudye mari ndikati alright iripo murume uyu ndamuda paya murume uya ndamuda kudaro murume uya tagara paya 1 week mande ndiyo yandaidzoka kuzonyora iye ndo paakatambira atambira ndobva auya neenvelope ameno vanhu vakuda mazuva vanhu vava vasingapfubisiri rumabhengeri kwaishanda akauya neenvelope yekaki sisimeni yanga ine mari mozama $100 ayaya akaita pepo ayaya ndobva andipa pei yakananiwa iri mudengu zvikanzi chengeta mari ndoda kuenda newe kubhulawayo unoenda neubhulawayo unotenga zvaunoda mukadzi wanga asingazivi because munomugwera hamuiti mune hama dzake dzakawandisa saka tikafamba anozoonekwa saka ndodaenda neubhulawayo saka mari yangu yepeiyo ibate zvakanaka uibike usamboratidza kana munhu ndobva ndaudza munin'ina wangu ndikati mainini paita mari pano ndikanzi sisi muchiri pano torai mari iyoyo mangwana makuseni mukirai pana tiendeti mutinde mutauni mutore bhazi murove kumba ndikati naiwe mari yemunhu zvikanzi anosara achibvunzani wanobvunza pano kuti mari yangu akapa ndikati iwe ndinotya kwakasara kaudza vatete kana bamukuru zvikanzi ativaudza achiti chii achitangira pakuti kudii imi kana makatongwara chitooneka ivatete izvozvi ndobva ndikati manheru andati vatete ndaona sekuti sinzi ndiri kuenda kundonyora regai ndinogadzirisa mauyo angu zvese zvekuchikoro chichii zviri kudiwa saka ndakutosimuka mangwana sinzi kwakwagara kwasara 4-5 days kuti ndiende kumba zvikanzi why so early pane zvandachida kukupa kuti unopa vana baba namama chichii ndikati kana tete chiregai kuti ndirege kumirira because ndikutonzwa vamwe vangu vachitoti hanzi kuchikoro vanhu vatobhizi ndakutodiwa zviri serious plus handina kugara ndatora candidate number chichii ndichinyepa kuna vatete vatete vakati alright saka ndichangozotera kana kuti uyu ndiye achazotera achizodarika ndikati airipo vatete ndakarongedza zvihembe sisimeli makuseni ndini uyu pabhazi kupinda mutauni kukwira bhazi kuenda kumbusha nepei sisimeli moziva kuti mari iyoyo yakanga yakawanda zvokuti baba mutandazvo handizi kuti vakasara kana renti handizi kuti vakasara vakabhadhara nei mari iyoyo yanga yakawanda mufunge saka baba mutandazvo vari kureva vanga vari varifa chukwe chichureni chinzwai mari ndatokwira bhazi paya ndaenda nemari yababa mutandazvo ndasvika kumusha mari iyo yanga yakawanda yaitotyisa ndasvika kumusha pekuisa mari yahandina ndati zvinondodii pano ndaenda kuna hanzvadzi yangu yandotevera ndikati ona mari yandauya nayo zvikanzi kweiwe mari iyi waiwanepi ndikati pane madhiri andakaita mutakishop zvikanzi madhiri akaita mutakishop kuine mari yakawanda kudai ndikati zvikanzi alright hazvinetsi hande kumashops mwe musi taenda kumashops nemari iya sisimeni takanotenga hembe munosadzino saka baba hanazoyatsva hamuna kuzombodzwa here from vawaigara navo baba mutandazvo havana kuya kuzonditsvaga vakaenda baba mutandazvo handiti vaenodza pamba pavatete vangu kuboysky baba mutandazvo vakabva vabvunza munin'ina wangu naiwe kosisi vako zvikanzi sisi vakatoenda kumba zvikanzi kosisi vaenda kumba zvikanzi kuti vachabvunza munin'ina wangu inini nokuti ndaivaudza kuti munin'ina wangu haazvizivi kuti ndiri kudanana nani nemi saka
akatongoita kuti kana pawane munhu wani anoziva because akatongozvidza vanoudza vatete ende vatete vakagara vazviziva handizvi kuti ticha muchatoita vanotodzingwa pano paya ndazofona ndikati ko zvakazomira sei kwakusati kwatova nemaselfoni kwakuchine malandline ndafona ko zvakazozviri sei zvakazomira sei zvikanzi murume mukuru akapererwa akauya achibvunza asi akashaya kuti ndozvitaura sei asi zvandiri kufunga anenge akaudza mwana wavatete mukomana but mwana wavatete mukomana kuda hameno zvaakamuudza nokuti hazvina kumbosvika kuna vatete havana kana kumbondibvunza handinazogara ndada kudzokera kugweru kusvikira ndazonzwa kuti baba mutandazo vaya vakatama saka baba mutandazo chino kuti wataha kuva iri ndafunga baba mutandazo so vaigara mumugweru mana but mataura waita avanenge vasi aiwa hakusi kumukomba sisimeli Alright. aiwa hakusi kumukomba ndekuno zatsuku changobva mutauni zati padhuze ipapa paeria dzanamambo but hamusi mumambo ndatoiziva ndaiziva yangu iri aiwa asi unofanira kuti kana saka unazomboona bva kwakaona vaudza chokwadi kuti ndakaenda nemari yenu mazati chimwe takaita kuti ndinyanyoenda nemari yavoka ndechekuti baba ava zvaitoi pachena kuti vaida kundishandisa vainyatsozviziva kuti murume womunhu ende ndinyatsozva kuti vanogara nemukadzi wavo vaindinyengerei ndiri musikana ipapo wakagona asi wakavagadzirisa ndokunonzi kugadzirisa taundi avagadzirisa taundi nemunonga akati iwe utambodzwa anova vanobvudza enda kana matsvakiro avanombokuita vanokutsvaka aipa vanokuwana nekuda kwekuti ivo vari kukunyengera vachiatozva kuti vava nemukadzi wavo aiwa wakagona just because wakagadzirisa mapenzi wakagadzirisa benzi remunhu next time izvo vazive kuti mari inopiwa mukadzi haungopi munhu waunonyenga ungopa mari handinokuti kana rendi vakabhadhara neimwe dzuyo kana kumukadzi handinoti vakati mari yaendepi hatizi vanongoti ndabigwa kwakudza naye ani mazuva kwakudza naye kwaibiwa vangoti ndabigwa ndibva kubasa kwakudza naye kumari yose yabiwa kurengi ndakashamula nayo sisimemi yangu yakawanda mari iyoyo ini ndikazviindira ini nacho chenblock chekaki zvakaoma alright aiwa thank you very much neconfession kola rigaiti mudzo wamo vari kufamba vaisa hanzi zviko okay vari kutsvaka kufona hanzi isiri nyaya yekufonera fonera ngachifona peke kola hello muri sei ndiripo makadiyo aiwa ndiri right ndarichena kole kaconfession kangu kari panapa amino ndandichiri primary amino grade 3 here kana grade 4 saka sisi vangu mumudza zvokumusha kuti munenge mune bedroom ravasikana ravakomana kwaro saka sisi vangu vaizounza mukomana wavo mumba ini ndirimo saka apinda zviya vaisambobatidza laiti vaingeta kutaura kezevezeve but mukomana wacho ndaitomuziva kumba kwedu taigara ari mavhillaji aya yaitwa imba yepanext pepedu ndopaiva pemukomana wake saka auya kudaro aitouya zvokutorara navo ndirimo saka ndaiti pavanenge vapinda kudai hamene kuti vafunga kuti ndinenda karara here kana kuti di saka ndaizobuda manje kana vakuchitanga kuchiita dzavo dzemumagumbezi ndobuda panze pfungwa dzangu apa dzichifunga kuti rega ndinoudza vana bhodhi kurumwe ravo kwavariko kuti yamuone zvekuno saka pandaibuda aizonditevera obvunza kuti uri kuendepi usiku ndiri kuenda kutoilet mamuri grade ani grade 3 kana 4 ipapapa alright asi iye anga ari grade 7 asi tatisiri vateverani paiva nemukomana pakati pangu naye grade 7 yaka mchipata nemurume yo saka ndabuda
kudaro waizonditevera kuti chiitai papa handiti usiku here ungasvika kutoilet kumablair toilet ekumushaya ndokwandaiti ndiri kuda kuenda kutoilet chiitai papo tindi saka paanozodzoka manje kuti ndichienda kunoreva kuna bhodhi kuya vana bhodhi vaipenga zviya zvokuti chero vakanziwa vaudza mangwana acho kuti vagobata munhu kuruva ndaifunga kuti kokana karohwa akafa ndozodii ndongozonzi ndiye wakaurayisa sisi here because vaizorova zvekusamboziva kuti kana kuti vari kurova pai saka kana zvadaro azodzoka muyamba anenge ongotaura pava havachakwanisi kuti vachaita bonde riya nokuti vaakuziva kuti ndakasvinura mukomana yanga nemakore manganayi vachane mwana negrade 7 mukomana yangakura sei anenge form 2 here kana form 1 yanga kusekondari zvakaoma muchitomuka makuseni ese mune muchitomona vachitofambawo pachivanze pavo imuri pachipavanze penyu nokuti zvaingoganirwa newaya kana makatofenza kana pasina kufenzwa mune muchingoziva chete mugani westendi yeava ndeiyi nokuti minda yaiva kwayo saka dzimba ndo dzaingoganirwana apa neapa zvokuti kwaitoti huku dzenyu dzogona kukandirira kunext uko dzavowo kana dzangopatawo dzinokandira kweimoto zvaudza kuti pana huku iri kakandira panapa ndeyenyu here saka waitomuona chero mangwana acho kana hembe dzake tiri petinondowacha mauenzi paya vaitoenda nadzo kutonodziwacha vachianika pamba saka zvazodaro vairamba vachiuya azoti mumwe musi manje mai vakanga vaisipo saka ivo mai vaizogona kuti munofunga kuti kwatovira zvokuti munotodya sadza vasati vasvika mutofunga kuti havachadzoki saka vakazodzoka tava mumba manje tava kurara ava vanga vatopurana kutaurirana kauti wozouya mai avapo saka zvadaro achizouya mai vanga varipo varitori mumba matinovata imomondo mai vaiva wauya vanonga achita zezera kiriya saka iye waitodaidza zvataingeita masikati zviya zvouyu waitoti mbuya achidana zita rasisi mbuya ningi saka ivo havachakwanisi kuti vachimuvhurira manje nokuti mai varimo plasi vazouya hakuna mafoni kawo kuti ugomuudza kuti chirega kuuya mai vauya tobva auya saka zvazodaro iye hachakwanisi kuvhura manje uya ungodana ari padho paya saka mai ndo vakazonzwa munhu uya ndopavavhura dho ndobva saka pavazovhura dho achinguda panze paiva nemwedzi kapakatochena waona kuti munhu ari kudayo haziri munhu wangu saka ndobva achitanga kutiza manje achitiza kudaro akabuda gedhe repedu ndokundobuda futi ravo ndokuramba akamanya achidarika pamba pavo achienda kumatanga pazasi pestendi yavo ndopapa nematanga zviya zvokuti matanga anenge enda kusaidhi rimwe chete ndokumanya achinodzira ikoko ndokunomira pasi pomuti zvokuti panenge pane mumvuri kapakandowanda ndobva amira ipapo saka vazviona kudaro mai kuti vachazobvunza kana kuti ndimbozonzwa vachipfuura ule mwana kuti uyu munhu wanga achivingei pano hazvina kumboitika izvozvo ndoshaya kuti saka iniko kana ndandakareva munhu mukuru zvaazozviona oraiti nyange wanga asingadi kuudza hanzvadzidzo vadi ivo kumupfuura pachavo kuti chii chaunoita ichocho pamwe kuda vakangofunga kuti munhu next door vamene svotika kuti next door mukomana uri kuuya mumba mevasikana uri kunitei uri kunoitei saka ndakazoti last year pataenda December kumusha ndopandakazoudza budi kuti mozviziva here kuchengera kwose kwamaita kuya sisi hapana zvaishanda munoziziva here kuti mukomana wavo nhingi uya vanotomuziva navo munozviziva here kuti wauya achizovata mumba mendiro ini ndirimo kumasvingwe okay kupi vakati sei kwedu kumasvingo tiri kusaidhi rekundangako alright vakati sei ndikati zvaitoitika chero hembe dzake vaitodziwacha but dzinoyanikwa pamba vaidziyanika pane maruva aya
maisi mwatinoti heji aya saka vana budhi vaiguririra yakanyatsoita level imwe vanoita raundi chero shepi yawada saka iye waisa hembe yemukomana wacho pasi kudai then oisa hembe inozikamwa yepamba pamusoro ende iyaiya isingakasiri kuti kana kwauya mhepo inovhurika dzakakora kudziyadzi oisa pamusoro pehembe youya mukomana aizodzidzosera adzi aina hembe idzodzo wakazorogwa naye wakazorogwa naye kurorwa kwani haana akatozomitisawo nomumwe avafumani afomu 2 okay ndokuzomitiswa nomumwe uya uyo haana kuzororana ngazvakaoma kuzvinokudzidzisa ichi ure muri grade 3 shuwa saka ndichizoudza budhi kudaro ndobva vazobvunza ndakatotaura mai varipo ipapo ndobva ivo vazobvunza mai vakati saka mai imairegere kutsiura nyenga mama ati hamudi kureva kuti isu timudisipline imairegere kutsiura semwana asikana wenyu kuti izvi hazviitwi nokupenga mai kwamaita nokurova mai taingonzwa isusu tu vekupedzisira tisu tisina kumbozorohwa navo vamwe vese kutanga because takazvarwa tiri 9 ka saka endiri number 8 number 8 ne9 tisu tisina kuzomboziva kurohwa vamwe vese vaikonfesa kuti mai airovai okay saka isuwo kudawo takangozosangana navo vakura kana kuti zviya unenge wakutojaira kuti vana ndo zvavari kuda hatitinambozonge tichirogwa isu tu hatinamborohwa hatitombozivi kurohwa namai vakati nokupenga kwamaita kuya maitadza kana kutsiura kana kuti murove mwana zvaita sei hanimona kuti makamuregera kusvika achizomitiswa ari fomu 2 kusiyira chikoro munzira okay saka makore esewo zvaingondibata kuti but why alright wakona kuudza kuvanhurume iwe ezi daughter and mother why vasina kumbogarira pasi kana kumutsiura kuti why uchiita zvakadai kana kuti izvi hazviitwi maziva kuti kukura ungeta mwana achiita unge mhuka zviya zvokuti alright vana havanzwi but kaimbopawo mwana karuzivo kwelife kuti inobvepi ichiendepi hakuna kungorarama seusina mubereki wacho unombotokutsiura kana kukuudzwa kuti zvinodii hakuna izvozvo utadza kuziva kuti zvaifamba sei hei zvakaipa zvakaoma zvinhu zvakare izvi vanakuriwo kuti vaimbobhaisa asi mune mwana shuwa ungati unounza munhu nai unogoita zvenyu zvechikuru izvozvo mumba nai mushuwa mune mwana ari grade 3 vaingoti havo zvevotaura navo buda vondoitira zvinhu zvavo panze nai zvakaoma unenge uri usiku nai chero akaenda oma chiro vakaenda muchikwenzi kana kuseri kweteretiyo yepashi zvaive nani vozodzoka havo vozodzoka zvakaoma alright kola thank you very much tegaitinzwe vamwe zvakaoma zvokumusha uku alright ambofona right kola hello kuri sei mushe kanje aiwa tiri right isu confession isimelinda ndakarogwa negrenade romurume grenade pakuurai mbwere murume zvekuti ndega ndichifamba ndainzwa kuti ya kundimbwe romurume ringaritange kuhura sisi kamuchiti dindingwe grenade mukuri wati kudiko rarakasvike rari zimbabwe zirume uzi wefendere hure rume monya waiwa kuti nyange wakasimudziwa panyaya dzaya wanyadzowa kuti ya huma isimudzwa kundaziva apa sisimele achitaugwa ngadipa paya tafara gora rina kupera mari wava nayo taita sepa ndatanga kubata mameseji ndatanga kuona nyamba handini tega ndiri kungoti zifundi mbwerangu
nyambati takawanda mazifundi mbwezi. Paufori renyu. SIS MELLY. Ndati bastet man. Sorry ndataura nechokwedu chokumasvingo. Chechirungu ndombosiya pasi. Tasvika panguva yekuti mameseji awandisa. Ndikati alright. Ndadi paya vatouya musi uyo vakachena nekuti akachena akatotenga svikinyuwani SIS MELLY kuti right pane zvakuda kuitika munhu ada kundinyebera Friday kuti pane kudii zvemameeting. Ndikati alright munhu achigadzirira imi tore zvangu muruninza ndakateerera. Okay, ndaona munhu ari kugadzirira chibhegi chichi. Ndikati okay, ini mhanye yekukicheni bike chisupu. Handi munoziva tinongobika masupu nechingwa ichi. Ndabika chisupu changu. Saka ndagara ndakaplanira baba ndandine chilaxative chaigara muchiclicks chataiti chiclicks chikabhodi mungoziva zvemedication. Zvekuti zvana musoro zvanachi. Ndatora chilaxative ndaisa muchibhoko. Ndati naibheki chimbokwestawo kaunzwe kuti zvakamira sei. Watora paya no problem atesta. It's good ngati bhoko. Vapinda mota vhurumu vaenda aenda kungoverenga maminutes kuti muchakwata zvinhu. SIS MELLY ndakaona munhu ofona. I'm not feeling good. I'm not what. I am coming back home. I can't go anymore. Chichi ndikati adzoka kumba. Ndikadzoka munhu. Ndobva munhu asvika akati ndigare mubathtub. Agara mubathtub. Kwendazivei kuti zvinhu zvanosvika zvakabata munhu chii? Vambokururana nomusikana wake kwaaenda ikoko. Saka naineba achiti anenge aenda handiti kwaanenge aenda. Ndikava ndaziva kuti okay ndoinenge ichiitika. Ini ndanyarara zvangu munhu andi akapinda mubathtub makarara. Mutore zvangu foni ndatanga kutarisa. SIS MELLY. Jehovha undebvu chena. Wanike musikana akanyora. Shuwa ungandiwire kuno kundipazhira mumachira. Ndatora mashiti ndakanda mubhitsi. Chichi musikana ari kupopota ndati gudhu ndanyara. Baba vaya havana kupererapo kundaziva kuti wani. Vapamurura futi baba vaya. Kati zano ndiripi ndikabuda makusenzeri ndiri kunoyanika hembe. SIS MELLY ndikasiya ndavhura dhori garaji. Andakupinda nedhori kupinda mugaraji. Ndakavhura garaji neremote so that anenge achindiona neremote. Ndatenderera nekuseri ndinoti mataya ekuleft ese ndikabva ndanobaya nechibanga akabva aita fototo ndikadzokera zvangu mumba ndikanoyanika hembe dzangu. Munhu kuti achibuda ndipo muti yangu ndikati kana muti yangu ndoda kutobudawo. Vakanotenga mataya manyowani. Atenga. Pachekwa mataya havana kuona kuti mataya achekwa ira nakubayiwa. Havana vakangoona tifoto ko ndakacheka here zvokuti kwai ndinovhivhinga taya. Ndizvazvo kungoti kangu makangobaya. Ndakaperera tifoto tochete. 2 days later ndikapamheko right. Vatenga for mataya ese. Vakanonamisa. Saka vaiti kana vakanonamisa vainonamisa ndiri. Pese chachato ichijuti ndaitongoziva vakanamisa ndikaziva kuti anamiwa chete akadzimara atengwa ese ari 4. Ndanyarara. SIS MELLY vasikana havasi kupera. Ndikati zifundi mbwiri. SIS MELLY murume anga nemusoro yeye. Animoziva mazivanhu makuru anoita mazimusoro. Vanhu vana musoro bhangu ava. Vana musoro bhangu. Ndakanga nemhazha SIS MELLY. Waita sekunge jinyu rinoita mutserendende pamhanza apa. Ndaiva hasha SIS MELLY. But kuti utaure muzanandi kozi wani musikana wandakakonfranda. Panoti kukonfranda kwehasha ndakamubvunza kuti saka naye munhu paakakunyora zvika ndakambudza kuti hana mukadzi. Ndikati alright wakadii kuti ndoda kuuya kumba kwako zvanzi akanditi ndogara nesista yangu saka sista yangu iri very strict. Ndikati okay kukudza chokwadi ndini sisi vacho uye ndini mukadzi wayo. SIS MELLY muziva kuti kuno kuCape Town kune masikori vanonzi masikori makarata. Ndakati no man. Ini ndikabva ndatsvaga tumasikori twangu ndikatutengera bhodhoro reblack label. Ndikati boys muri kuona panapa ani muri kuona mota iyo. Ndikati alright ndikuziva kuti munhu achabuda panopamba handi mota ine treka. Ndikati ndichatreka munhu ndopfuura ndikutora ini
vakandimirira bhobho ndikati inini zvamunongoita munongomuvhundutsira chete hapana zvamungoita mungomuudza kuti bhosi vedu vatiudza kuti uri kuda nemusikana wedu iweyo chichichi mungomuvhiringa zvanziri bho inizipa yamaiwe ndazogara masikora atembeki futi anokwanisa kuzoita too much saka ndakabva ndaba second key yemota yake ndindatevera munhu ndasvika paya ndavhura bhuti sisimeli apa ndanatoita zvangu chimixture changu chemvura neshuga ndikabva ndaisa zvangu mutengere munhu zivi zvangu ndikabva ndadzokera kumba ndopa ndakagara ndopa ndakabva ndamugarisa muti chiko achaendepi ini yangu anonditanga achiti kudi but hey hameno handisi kunyatsoziva hangu but hama musingazviseri kumashure here apa imi mamusingazviseri kumashure kana sisimeli because pese pamunodhistora engine ari kudzokera mutenga matai muri kubvisa mari yemumba muchinotenga sisimeli panga pasina chaishayikwa mumba reason yekuti aibuda mumba achinonyenga vamwe vakadzi handikuda kuti ane mari achinonora mahotera kuda kuti ane mari saka akazorega here kupi ndakasiya ende pandakasiyana ndameka shoti ndawana evidence yezvese zvaanoita kuti patinoenda kukoti ndokutonowana zvese sisimeli makasiyana rini 2019 saka musati yafinaliza divorce yacho yakafinaliza kuti ndakuziva kuti ndiri kuwana chii alright saka iye akasara kadi akatsvaka mumwe aiwa mhene kuti riri bizimusoro bhangu iroro zifundimbwero ndaaite zvekusimudza simbi ari wayo aita zvekusimudza simbi sisimeli taiona vachizvibaya masiteri dzombo mutongoshaya kuti kweidzombo lipopidza hadzinyatsoita strong nemhaka yei but handi munhu majekiseni unenge vachiti hamenu izvo hapana zviripo maingosumudzwe nyasi chinoita hapana dololo aingoezi musoro bhangu zvavo but kutaura chokwadika inini hangu izvi zvokuti inda ndagara ndiri munhu wekuti ndinoda vanhu vakati simbi sisimeli vanhu vanga vakasirima yawazint zvimwe zveshe but ndakazochinja pfungwa ndikati aiwa vanhu vanoswera vari kumajimuko zvatongoona pamatiktok kuti munhu anenge ane zi6 pack zviwatowati asi asina ake anakonda wauya mununa wedu kuti waitwa uri kutovatsvaka nanhasi baba yava vakatakura chimburamura aroni mhingirikiri mburugwa mava asi vasina mbofuti mbosimba ndakatusa sisimeli kudakadai anga ane muravarava kawayo afunga kuda ndaitomboshiira ndiripo asi haakana papasina saka pamamasiro pane masiro saka pawana nemasiro pari trika mashuwa akakwai pari triki pamamasiro apo pari trika hapana chinhu hapana maita basa pakanaka mukola. Thank you very much. Right, thank you. Bye. Right guys, ndakutora wanopesira because mangwana nda kusuzuka futi pa live before maniri ya prophet chauya makuseni tumaskati so tichimirira zva prophet maniri wanopesira wana ne confession yake kana aripo. Alright, usho hello Kola. Hello. How are you Kola? Did you write kanjani? Did you write mushe ndoda kuporourawo asi ndotoroura zvangu ndakavhara muromo wangu. Wavhara yenyu muromo? Zvakazomboitika ndiri mumba zvangu nyaya yemudholo iyi yakaoma. Takatagarisana nemurume wangu pasina kana dambudziko kana chii 13 years. Saka pa 13 years apa ndo pandakazoona kuti ndiri kurohwa 10 not mameseji ndinobata ndichingoregerera zvose ndichingoita. Saka pane pamwe pandakambozosvika pakuti regai ndimbotsvuduruka ndimbobva ndobva ndatsvuduruka
ndibva ndaenda kunotsvaga kwangu kwekuloja. Saka munhu zvikanzi saka tarambana here, ndikati aiwa hatina kurambana, ndati ndimbokupa ichi mukana wekuti mumboita zvamunoda, kana mapedza tozodini, tozogadzirisana hedu, tozodzokerana zvakanaka. Ndautoudza vana vatete zvese izvozvo. Munhu waona kuti pakaoma pakaipa, wandinyengerera wadi. Ndadzoka pamba ndagara. Ndazozvifunga ndega ndikati ndodiko ini. Ndikati regai ndimbopindawo mumujolo. Ndichibva ndapinda mumujolo. Halo? Takateerera. Ndichibva ndapindawo mumujolo. Ndikati regai ndimbowana. Murume uyo wakanga abvira kundinetsa kare. Basa ndaishanda naye muofisi mandaishanda. Saka angondinetsa achindinetsa ndichingomuramba. Saka sezvinei wakangozoti imi muri kungoramba muchingoramba ofa sei. Saka ipapo nekushatirwa kweko kona ndakaita ndiri kumba, ndikati regai ndingomubvuma. Ndibva ndamubvuma murume uya. Tatanga kudanana tadanana. One day message ndobva yabatwa. Ndakaita setichafa. Kuita sokuti haneno apa kuti uzoti ndakajola nokuti unojolawoka zvinenge zvisingaiti. But pane murume uyo handitozivi kuti chandainyanya kuda chacho ndechii, handitozivi. Because zvese mumba ndaingozviwana. But ngokusaidi kwakusina. Chati chingori chibhatani chaicho. Saka ndotoreurura kuti chiwane pari womurume waungandiregerera. Ndo nyaya yangu iyoyi. Ayokukura. Aiwa. Ngatingowanikwa tichingoda zvatiri izvozvo. Asi ukana waona kuti mushuwa munhu akujola zviri nani kuti munhu abuda ake ainde zvachose, uite zvachose pane kuita zvisina basa. Tizvozvo ndotozvishora nekuti hapana zvandinokubudira zvandakabudira kunze kwacho. Muri kuidemba here imba yenyu? Aiwa, imba kuvapo ichiripo, kuvapo iripo, but kutokonzesa kuti ndakaresha nekuhura nekumujolo pandakaita kusina kana chinondibatsira kutondiuraya nenzara. Saka zvapakaipa Kola. Alright, thank you very much Kola nenyaya inokunzwa nyaya yenyu. Thank you very much. Mazuva mari kukonfesa mujolo kuti ndakati kanga sangane ndakaputsa imba yangu nenyaya dzemujolo idzi handichimaona. Right guys, toonana gemera mbonona mwana wangu kuseriku. Pane mwana wangu ari kugwara ndoda mbudongorera pasirapa hanimaona. So guys, tusangana mangwana guys, muye. Mukadzi wazere usadaro mwana wangu mani iwe. Mwana wangu anenge achingosvetuka zvonakidza ari boss. Right guys, tusangana mangwana tuzoita part 2 next week. Makozi ari kupinda, makozi mbombirai tuzoona next week. Anditika asi mangwana sure mukadzi azere sure iwe wede ndine vasikana vede musadaro. Ndinobvunzwa kuita munhu andendifarirawo ngwani wandenyatsa kudawo nemwoyo wangu wese vede kumasocialites anove ndiye yushu wokune dzimwe nikofu. Andika zvakolinda naye hako nai ndimbonoona chiwaso nchati ndavata chondibvisa stress sei chimwana chiya vedu vemufunge. Andikumona. Saka right tichakontinya nenhingikiri guys. Tichazokontinya inonzi kuna mwana wangu vasazikiri. Tozokontinya nenhingikiri neconfessions yedu confession day Fridays. Anditika asi mangwana guys musatosangana pano anditi kwai munokuiskora vedwei kwai kusvika muchipedza ila rinozodzokorodza. Pane vanhu vandoda ku5 vandoda kuona panapa. Mira ndipona tindoona here comment section. Just 5 vandoda kuona ndoona here comment section. Mira Sisi effort mgazi mundibate kuseri. Sisi effort mgazi mundibate ku WhatsApp please. Mundibate ku WhatsApp. Yapera confession asha tagarisa 2 hours tiri pano. We must learn to kuti timbobata time askana. Tinoita ma 4 hours live imi.
2 hours dzakawanda dzakatonaka hamuzvioni urona kuti vachavhura kana vavhura uchaona sisi effort mgazi mundibate kuseri no Crystal Smith no it's not for the airtime it's not for the airtime it's for nangu vachifona apa Francisca Cyprian no kuseri Mandinems thank you ngatimboita watu guys munonyanya kondikauya hangu tikaita every day mara pane ndine time toita ma 2 hours kana 1 hour 2 hours zvotorinana nditi pane kurova 4 good hours imi kwanzi kwenini haiwa mbomira iwewe chimbomira iwe imbomirai mimi imbomirai effort amwe imbomirai budzikamai today Linda Brooks nakumirira kuseruko Linda I'm waiting for you kuseri wanzwa ndimborova unonyeba iwe ndakamborova kupi guys imbomirai ndina Linda na effort imbomirai mimi imbomirai imbogara ikoko musauye kuseri imbogara ikoko aiwa mirai aiwa hazvitauki chidemba chivhiwi pavazhinji chidemba chivhiwi pavazhinji sha chovhiwa kuseri Winnet don't worry uchakonfessa next week don't worry chipo chashe murijini undibate kuseri chipo chashe undibate futi kuseri tane 3 undibate kuseri chipo undibate kuseri chipo chashe kwai vanhu vachanopanana kuti kana iwe awo maidhodhei kwai vanhu muda zvinhu muchareiwa vanozara hanimbovaroi tavi vati kudiki utavi vanzokumbira pa ndingasenzere mari kufona uya kuseri tavi uya kuseri 4 uya kuteri uya kuseri kwai ndaikufonera Viola pamwe ndendiri busy wena kana ndendiri busy pamwe kana ndisina kudaira ndendiri busy yamunotaura neni kuwhatsapp ndo namba yacho right mirai umwe we5 ndomubata kuseri guys saka vandataura ndokubata kuseri handitika morabo guys tobatsana mangwana good night